Memory Chikuni, a very good morning. Tonde James Nererwa. Muri say Josephine, how are you? Manjenje Tembo. Tiriva mweo manjenje, how are you? Lisa Juru, how are you? C Sharo, how are you? Requito Francesco, how are you? Seke Mutema, muri say Seke Mutema. Charity Madau, how are you? C Sharo, how are you? Let me just pin the number so that we can be on the same page. And we can start our live. Let me just pin the number. Give me a moment just to pin the number. It's 44 7748 33 0801. Tikaita iri WhatsApp chete. WhatsApp zvinotibatsira. WhatsApp zvinotibatsira. Okay, I'll pin the number now. Pin the number. Mamukasei Brian Deipi. Duduzile uri say. How are you? Nontlahla. How are you guys? How are you? Katazo, how are you? Tambu Jani, how are you? Charity Gwisai, how are you? Snikiwe Ndeipi. Nana, how are you? Lydia Mahachi, say. Pafunge Maodza Ndeipi. Atembi Bebe, how are you? Sandra Manduzo, how are you? Edith Ziva, Snikiwe Mukwenyanya Rumbwa. Bridget Matibiri, Ruth Mwashita, how are you guys? A very good morning to you. A very good Betty Joao, more blessing wara. Muri say guys. Let me also write my official number. Because kana wachida kutaura vari kundibata pa number isiriyo. It's 47946073586. That's my official number, Auntie Selena. Auntie Selena, official number. Okay, ndaisa official number yangu mu comment section. Chipo, how are you? Sibongilo Kumaro Ndaipi. Lucy Chimombe, how are you? Muri say guys, I've put my official number mu comment section because ndirikuwa na messages stereki kana ndabatidza live number ndopa ndinowana messages akawanda stereki saka tikauser official number zviri nani. Loveness mandizvidza. A very good morning to you. A very good morning to you guys. Muri say. Ndinodavira kuti maona topic. Tag someone. Nekuti topic yaticha discussa nhasika ine chikakunetsa kainako. Vamwe hatinyasoziva kuti takamira sei. Vamwe tine gumbo kunze pamusoro petopic iyoyo. Vamwe tinoklema kuti tiri kurimwe saidi asi tichiwanikwa futi tiri kune rimwe saidi. Saka zvakanyatsomira seiko kwauri ikoko. If you want to call in and contribute, the number that you can call in is pinned below. Also in the comment section, I've put in my official number if you want to get in touch with me. But let me say this, guys. If you are getting in touch with me, let's be straight to the point. Because ukanditi, hi, ndopindirawo back ndoti hi. Mopindirawo moti, how are you? Ndopindirawo ndoti, I'm fine. To save us from all that grief, I would appreciate kana uine something that you want to say, you go straight. Yeah, we greet each other, but on the same page, you go to what you want to say straight. Nasindo for now, Ivan. You're welcome to phone. Saka if we get into what we want to say straight away, kana wandinyorera especially ku my official number, I would appreciate timbo save nazvana hi whatever. It would save time yekuti tiswere tichitaipa tichiti hi. Dekura moresa hakurambidzwe kwaka nakastereki. But with the amount of messages that I get
kuzoramba ndoita backwards and forwards tichimhoresana zvinotinetsei. Also to the people that I speak to, ndinokumbirisawo kuti kana ndakuasaina kuti ita chakati, usamirire inini kuti ndidzoke kwauri, because ndinotaura nevanhu vakawanda. Ndinenge ndakumirira kwauri iwewe kana wanoplaya role yako yatinenge tataurirana, wodzoka kuchiti andiselina ndaenda ndadzoka nezvakati. Nekuti ukamirira andiselina uchiti vachauya kuzondibvunza kuti a very good morning to you muchembere fufu soko, mamuka seiko muchembere. Ukamirira andiselina kuti vachauya kuzondibvunza zvavakanditumaka, andiselina might not even come. Woti havadaire chinhu. Saka kana taasaina naassignment, dzoka kwandiri. Also please do not use the pinned number kana uchida kutaura neni. My official number is 447946073586. Okay, let's get right into our program. Ndinokuchingamidzai pachirongwa Sisi Melly's Diaries. It's Sunday the 7th of August in the year 2022. A year that none of us that are present on this program shall ever see again. Because 2022, if it comes to the end of 2022 shall never be again. Saka tinongotenda nekukudza vadzimu vedu tichitenda Mwari nemusiki kuti vationesa zuva ranhasi ra7 August 2022. Muchivanhu chedu ndandiri kuona andifufu soko vakanyora kuti mwedzi waAugust mwedzi une mhepo, unovhuvhuta mhepo dzakawandisa. Can I please have Sisi Melly's number, agent? I don't know it offhand, so I wouldn't be able to give you. Go to Sisi Melly's Diaries page. Pa Sisi Melly's Diaries page, you will be able to get the number. Kuku. Enda ku page kwa Sisi Melly, you will be able to get the number. Okay, tatichiri kutaura nechikristu nechivanhu chedu. Nhasi kana tichitaura nechivanhu chedu, tida kutaura not only tsika nemagariro, but kana takutaura chivanhu tida kuencompass all the things that happen muchivanhu chedu, kupira kwedu kwatinoita, vadzimu vedu, tida kuisa zvese izvozvi. Nekuti ndakaona mumwe akanyora kuti kana mataura kuti muda kutaura nenyaya yechivanhu itsika nemagariro, paprogramu yanhasi tida kuisa zvose zvinopfuurira tsika nemagariro, zvinoita kupira kwatinoita, vadzimu vedu, ndo zvatinoda kutaura nazvo. Okay, as usual I put this message pa ningirikini pa Sisi Melly's Diaries. Ndichida kungoona pasurvey kuti zvinenge zvakamira sei Chikristu nechivanhu chedu. Let me try and find the message, the post that I put, so that we can look at maanza acho andakapiwa. Yeah, zvakangooma weduwe. Murandakadzi, how are you? I'm trying to look for the post. Bear with me, please. Okay, this is the post. Ndakati, good morning, valued diaries. Chivanhu chedu kana Chikristu wakamira papi chaipo ipo. Uye why wadaro. Okay, let me go right into the comments. Whilst I'm reading the comments, you can be noting down the number that is pinned below so that you can call in and contribute. I wish Fufu Soko could phone today. I like her teaching. Mungo uyo ndinana uyo arikudaro. Okay, kuna mumwe akanyora akati zvakanyorwa vanhu vachipindura akawandisa, asi ndichangopika just a few. Zvikanzi inini I believe in both. Ndinotendera muna Kristu weNazareta, uye ndiri munhu mutema anoziva kuti chivanhu chiriko. Zvikanzi nemumwe, it depends ne calling yako.
believe it or not mufunge vanoita zvechivanhu vaya haizi sarudzo yavo, but panenge pakatoipa. Zvikanzi nemumwe chivanhu kumavambo edzinza rangu and ndochiteedza zvekudaro. Christianity is a religion kwandonoshumirawo nevamwe. Saka vanenge vari kwese ava. Zvikanzi ini ndiri kuchivanhu ndokunondiitira zvangu. Zvikanzi nemumwe nechivanhu nekuti zvese zvatinoita chivanhu chatinenge tichiita, like kuita nyaradzo. Handizivi kuti kuita nyaradzo chivanhu here. Kudhara kwakanga kusina nyaradzo, kwakanga kusina zvenyaradzo. Zvikanzi chivanhu kubvisa chiredzwa chivanhu, kudanwa nemitupo chivanhu futi. Zvikanzi nemumwe ndiri kuchivanhu and proud. Changu chivanhu chinobatana nechitendero. Ku-ATR handizivi kuti chii ichocho. We are not heathens, sezvinogaro paridzwa nevane zivo. Zvikanzi nemumwe Chikristu because vaigona chivanhu chaivo vakafa, kwasara vezvikwambo. Regai ndidzokoredze iyi meseji. Hanzi inini ndiri kuChikristu because vaigona chivanhu chaicho vakafa kudhara, kwangosara vakuita zvezvikwambo chete. Mumwe ari kudaro. Mumwe akati chivanhu neChikristu zvinofambirana. Saka vakuru pavakataurira vadzimu vaizopedzisira nekuti tisvitsireiwo kuna musikavanhu. Musikavanhu ndiMwari kune vaya vasingazive. Zvikanzi ndakamira paChikristu, pachianhu, nekuti ndipo patakatangira. Vazhinji vanofunga kuti chivanhu huroi kana huroi. Zvimwe zvacho hazviverengeke. Chivanhu ndo munhu wacho, kuti zita rako nesenemi nemutupo chete kutodaro ndo patinototangira chivanhu ipapo. Kuzozviti ndiri muKristu uku watozochinja kubva muchivanhu. That's a very interesting one. Uyu ari kuti senemu yako nemutupo wako unozvishedza, like inini ndiri manjenjenje. Ndiri tembo. Hanzi mutupo wangu wandinozvishedza kuti ningirikini wandinozvishedza kuti tembo iwoyo. Hanzi uri kutoita zvechivanhu ipapo. Rega ichitore first caller tinzwe kuti vari kuti chii. Ndinokuchingamidzai pachirongo mangwana. Muri sei? Ndiri right, handitombori pano ndichinyara, ndimurandakadzi. Murandakadzi, muri kuti muri kupi? KuChikristu here kana kuti chivanhu murandakadzi? Ini tete, ndoda kutaura chokwadi, ndaimbomupostori. Maive mupostori wemagemenzi? Ndiri kukunzwa iwe magemenzi chaiwo. Ndaimbomadzimai. Tiri madzimai kudaro, ndaive nezvinhu zvainditambudza, ndainamata, ndichidii, ndichitsanya, ndichishandirwa, asi zvisingandibatsiri. Ndakazowanawo vaiti vakandiudzawo kuti mudzimu wako hauraswe, dzinza rako hariraswe, chivanhu hachina zvachakamboshata. Unonamata Mwari uchiita zvemudzimu futi zvakare. Uchiyananidzana nevekwako. Saka ndaakuita zvese, ndinonamata ende ndinototungamidzawo vadzimu vangu sometimes kuti vandivhuririre muzvinhu zvangu. Kubva ipapo ndoda kutaura chokwadi, kana mabasa chaiye ndakambotambura zvekuti, but pandakatanga kusanganisa kuita zvese ndotoona zvinhu zvangu zvinotoendeka. Saka muri kwese hamuna, hatinga kuti muri uku kana kuti uku. Muri kwese? Ndinonamata Mwari nemudzimu. Handirasi because midzimu inotungamirirwa naMwari. Alright. Saka hapana chakashata kuita zvese. Hapana chakashata kuita zvese. Vanhu vaya vanokutirasa chivanhu chakoka vanoda kuita kuti utambudzike. Ivo pachezvavo vanotaura izvozvo. Havaite zvavanopractiza kuti vanhu muite.
iye nemudzimu yake vane vachitogadzirisana vachitoyanana, but munhu anouya achiti ye midzimu yakashata. Indini akandidzidzisa akatonditi zvamunoona iwo chero vafundisa vamwe vaprofita vanotoita zvechivanhu behind the camera vachinyepera vanhu mandi munoona. Okay. Saka handioni kuti sorry, go on. Saka ina handione kuti zvechivanhu pane zvakashata pazviri. Chakashata kuita zvinhu zvinokanganisa vamwe, zvekutsikirira vamwe, kusimukira uchitsikirira vamwe. Kana uchiita zvemudzimu zvakachena, I believe kuti midzimu iyi inotitungamirira, handidi kunyepa vanhu. Tinotenda murandakadzi ari kuti inini ndiri kwese. Ndaitombooma ive magemenzi vanopfeka zvewaiti vaya, asi ndine zvinetswa zvakandinetsa stereki zvakazondilidha kuti nditange kuita zvechivanhu chedu. Asi murandakadzi ati ina handidi kunyepa, ndinosanganisa zvese nekuti pane pazvinotonobatana kuti gedye zvechivanhu nechikristu. Thank you so much murandakadzi. Ndatenda tete, thank you so much kundipuwa mukana paplatform yenyu. You have a very good day. Ndatenda, bye. Ndinokuchingamidza ipachironga muri sei asikana? Ndiri kusekerera nekuti ndakolwa nevidhiyo paWhatsApp, saka ndiri kudiscussa nevachatipawo mafungiro via video. Kwakadii kwamuri? Ndiri right, ndini mama. Anyway, I'm not sure now, so I'll be adding a bit of English. That's very okay. What language can you speak that is much better other than Okay, you can use all. I don't understand Ndebele personally, but I trust and hope I'll pick up a bit of what you'll be saying. But if you want to use a bit of Shona and a bit of English, or if you want to use all English, you're all fine. The floor is all yours. Okay. Mama chivanhu chiripo. Okay. And the chakakoka. All right. I will leave it there. Mwari aripo. Ndiye msikavanhu. Ndiye akagadzira zvese zviri munyika munomu, zvese in this world. Okay. But patinorasika ndekuti zoni vanhu vakupembedza mhepo dzakashata dzinouya as if chivanhu, vachienda kunofukura mhepo dzemanjuzu. Manjuzu aripo ari right, nenge chingobata but getting to the point. Okay. So vanhu vanopembedza mhepo vakurasika vachifungidzira kuti mhepo yese iripo munomu midzimu. Kwete, kune midzimu yedzinza. Vanhu vakafa, kana munhu akafa, his spirit does not die. They become guides of the family. Vakawanda varipo vakafa, vane mweya weutsine vari varoi. You cannot call that person mudzimu wako. No. Mudzimu is separated from the evil and good. Okay. Kana munhu akafa akada kudzoka kuzochengeta mhuri, ndiyo midzimu inoyera. Because God akatendera kuti munhu ye auye kuzoita sei, to guide the family. Okay. In my language you call it idlozi. Idlozi. Hazi munhu akafa, yes. Okay. Hazi munhu akafa, but moya womunhu Mwari akatendera kuti when you were doing good on earth and wakukumbira kuti unoda kuenda kuchengeta vana vako nedzinza rako, God has to allow that spirit to come again and become a guiding angel within the family. All right. Because munhu akafa, moyo wako usina kujudgwa, because judgment has not yet come. But the spirit of God is still hovering and working among this earth. Yes. So kune dzime mhepo dzokuti ukazozipembedza vanouya achikudza kuti ndiri sekuru vako, but maitiro ako now they are going out of the good of God. Wakuita zvakaipa, wakurombesa, wakubring lost lovers, wakushandisa, because Mwari tayari is a clean spirit. So anything chinokudzosa kuti usigadzirise zvinhu in a bad way, kuti ndikukupa mushonga kuti murume wako adzoke, that is not the will of God, that is the will of man. Which means that spirit haina kutendeuka or haina kutenda kuna Mwari kuti idzoke. It's just hovering
That's why ukapinda kuchivanhu unofanirwa kugeza first. Wanzi nemidzimu inoyera. You have to go and cleanse. Ukageza munhu iyeye obvunza kuti ko mabasa ako ndeyei. Midzimu inovhunza kuti wakadzokerei, uri kutsvagei in this body. Iwewe ndiwe ani? Otanga kuzitaura kuti inini ndini ningi naningi, ndiri kubarwa naningi, because anoziva dzinza rese. But nowadays what is happening, kune spirits that people they don't understand ukuthi this world is full of different dimensions. And in those dimensions, it depends in which dimension are you tapping into. Okay. You might be gifted by tapping in the dark force dimension. And uchipembedza mhepo iyoyo, they will come and give you the spirit of prophecy. Chekurapa, but uri kupembedza mhepo dzakashata. Oh. So that's why kuti vanhu munhu decide kuenda kuchivanhu. Wanzi tamba wakumbirira kune mudzimu yako inoyera. Where you are going, is it good? Vanouya kuhope, vamwe vanorota. Midzimu ya these days unotsvaga munhu, oenda kuenda kunoinitiator, unotsvaga munhu. Midzimu inofanira kukudza kuti enda kuna Sawira ningi, ndiyo midzimu yandoziva ini. This is the spirit of God. They will direct kuti enda kuna ningi, mabasa edu anoda ningi. But tese takupinda kun'anga, masangoma, pese kumapostori, machichichi, in the name of God, in the name of chivanhu. But chivanhu chinoyera. Notoona vanhu vachiita zvechivanhu Facebook, online. Chivanhu, it is a sacred thing. Mari akati iti ndikukomberedza. It is too sacred that you cannot expose it because you will not understand it with the physical eye. But kana une mudzimu yako inoyera, chero nemagariro ako, handisi kutaura zvemanjuzi izvo zvemagold, zviripo because unenge watepa in a dimension wokuti wakuenda kunokumbira kuti vauye matare ako. Yes, iripo mudzimu inoenda nemanjuzu. Ameno kumundevele is different anyway, because atina manjuzu in that sense. But we have other guides like kunjelele and so forth. But ukapembedza mudzimu iyoyo, wanzi gogo vako anoshedza ana Sawira. Ko vana Sawira ivavo vari kugara kupi? Gogo vakanoshedza varungu, vanenge vachicommunicate sei? People, they need to ask things, because once une mudzimu, you need to go and say kuti kudzinza kwenu ndiani iyeye, mabasa ake. But aiwa wane manjuzu, makunwa wine, kudhara kwakusina wine, kudhara kwakusina malekesi, masweets. Kwakune chivanhu, vanhu vanoshandisa zvinhu zvavanoziva, chero kutaura chaiko pasi nebute, zvinhu zvinopatsanuka. But vanhu vari kutora mafruits vachienda kumvura, you are tapping in a dimension of another spiritual world. That's why uchiona magariro ako, there's a lot of prostitution kumanjuzu achona, kuti vanhu chachona munhu wakumutarisa, you do not feel kuti this is sacred. Munhu ane chivanhu, he keeps or she will keep it very sacred. Chero uchingomuona matauriro ako kuti uyu munhu uyu ane midzimu yake inoyera, zvinhu zvaanoita, the way she take care of herself or you take care of yourself, notoona kuti apa ichi chivanhu. When it comes kumapostori now, ndivo vanhu ivavo vanoshandisa chivanhu behind magarments, vanorasisa vanhu. Okuudza kuti wewe usaiende kun'anga, iye achienda kun'anga because anoziva kuti zvinhu zvake zvinoexposeka. So those are the ones that of malice in the name of God. Vachishandisa zita raJesu, vachivo unovaona vakazara kumang'anga uko vachitsvaga mapowers, vachitsvaga zvese vachipembedza those spirits. Coming back, mama, Mwari wandichiti Mwari aripo. I've been a pastor for over 11 years. I was in a Pentecostal church, so I'm talking from experience. One day I had a visitation. Mbuya vanga akasvika kwandiri akati, ndakakupa chipo chakanaka chokuti urape vanhu. But chipo ichocho ndinoda kuti uende kusondo yakadai. But kurota makwenzi ndairota makwenzi. Kola, hold on. Mukutaura kwenyu ndiri kubvunda pandiri pana vanhu, sikuziva ndiri kubvunde chii. But zvamuri kutaura izvi ndiri kunzwa kudedera. Even ruoko rwangu rwakabata foni ruri kudedera izvozvizvi. Mati imimi munoita zvechivanhu, makaudzwa specific church to go to, ndo zvamataura? Yes. Yes. Endererai henyu mberi. And I've been ministering that church
till today ndinoita zvekukumbirira because akandiudza kuti you cannot worship me handisi mwari wako. You pay homage sekuti ndinoenda kuna mama kunokumbira kuti mama ndinoda chakadai seamai vangu sewedzinza rangu, but kana ndichinamata ndinonamata chero nendimi. Handisati ndamborasikirwa kuti ndikanamata nendimi ndinoita any spiritual attack. Ndinopinda chechi andinoda handisati ndambomanifesta because ndakatoudzwa kuti ndiri kufamba nengirosi yakadai. Handisi kuda makwenzi kwete kuti akashata, but chivanhu changu hachizi chemakwenzi, but ndinona makwenzi because they are just home remedies. But kushandisa kwenzi ndotaura kuti kwenzi iro ngaridai gogo vanga hana kuzitendera. But kana uchizirapurura iwewe, uchirapurura vanhu, hapana chinhu chakashata. Chakashata is when you call another person's name kuti ngazvidai kuupenyu hwake wakuroya. So in my walk of God, kuti Mwari and the Holy Spirit zvinopinda papi. This is the higher power that God you cannot even say kuti inini mundirikunzwa voice yaMwari. You might be hearing the voice of God, but not in a sense that you have got ability to see God. Zvinoita mamwe mapostori kuti I have seen God ndaenda kuheaven. Kuheaven kunoyera. Akungoende munhu wese zvakapera zvakanyora kuBhayibheri kuti if you see the face of God and you live, you have to question yourself, which means you are immortal. But we have got bodies that are mortal. So kana uchirota azvireve kuti wewe you went to heaven. Your spirit is the one that is heaven because aungoende nenyama. Okay. So munhu iye kana akazoka ipapo wanzi ndiri kutaura nemudzimu. Yes, my spirit guides because this is the space where I am, mama. Mai vangu anotouya, brother yangu ikagorwara, mai vangu ndikamona ndochoziva kuti kune vana vake aripo ane problem. Why? They became the guidance. They became the guidance kuti munhu iyeye ndiye ari dhuze pauri. Unotonzwa, ukarota mai vakakashaya. How will you feel? It will show you something is wrong. Titsvaga kuti chii chiri kuitika. But first of all, chinamata okumbira kuna Mwari. Mwari, is this a familiar spirit? Mwari ndiwe uri kutaura here. Mwari ivoice rako here rataurwa. Onamata, ofasta, okuti kana ndine midzimu iyoyo inoyera. Mwari ndiratidze, but iwewe wakukoshesa chivanhu. You cannot do chivanhu without God. You cannot separate the two. And either you cannot do one. You cannot do one. You cannot separate the two. Yes, you cannot do one, you cannot separate the two. Why? If you do one, not where you go with God. You go back to the Bible. Everywhere we see the manifestation of God, he used a man. Even when Jesus went to the transfiguration, you saw him that the ancestors came, they were standing with him, but in the form of celestine beings. So Mwari has chirema kutakuratidze kuti in the Bible there are people who are deceased, but their spirit they came and he used them to manifest and speak to his people. Whoa. So, anyway, dai matagawo mumwe munhu kuti tinzwe takawanda zviri kutaurwa naanti. Okay. Tag someone that you know. Kuchikristu kana chivanhu. Mushedze kuti uye unzwawo zviri kutaurwa pano. Mati muBhaibheri kwakamanifesta vanhu vakafa, endererai dzokorodzai zvamapedzisira kutaura tinzwe. Okay. When we look from Genesis to Revelation, yes, when the voice of God has to speak, he needed a man and itika. When God needs to speak, he needs a man. Yes. And when God is speaking, varipo vanhu vanonzwa voice, but kazhinji voice yaMwari it can only be discerned. But the voice of the spirit, ndutaura maybe ngirosi, my guardian angels, machichi, some of them they manifest. So manifestation that I want to make examples from the Bible is, even Jesu Panezrake, he saw Moses in transfiguration. He saw, they said, I saw a face like. Yes. He was Ningi. So those people, why did they go to allow the manifestation using the face of those people when Jesus was there in transfiguration? Chikukuratidza kuti kune moya or mepo inoyera, kwete mepo the evil one, but there are spirits that they are purified that God uses. But you need to tap into that divine sacred place of God, whereby you only the manifestation that
comes in manifestation it's purified yakagezwa. Kune spirit they can do as if. That's why kune familiar spirit. Chero handisi kuparidza, but I'm talking from my experience ukuthi ndoona munhu vakawanda achingomhanya wanzi ndine mudzimu. Ndoti kawo midzimu yako iwewe inoshanda sei inokubvumira kuti uite mapartners akawanda, committing adultery, uchingorara malisi, unonyepa hunhu hwako hwaunorarama, because mudzimu haigare pane tsvina. One. And secondly, the Spirit of God does not dwell where it's filthy. So kana watarisa maitiro yemidzimu, which means akayereswa naMwari, they are purified to come and guide you. Kwete kugamba kuti munhu akushandise wanzi chipa nhingi mushonga murume wako aenda. Kana Mwari azvitendera kuti munhu yeye aende, you pray yobvunza mudzimu yako kuti sei, because iwewe wakufighta as if iwewe you know like chivanhu chachona ndine manjuzi, ndinotenga mawaini, ndinoita zvakadai. But who told you those things? Or you are just copying and pasting munhu wese ari kuita? Because midzimu naMwari is a personal encounter first, besides kuenda kunasawira. Kana une mudzimu inouya yokuudza mama kuti inini ndinoda manjenjenje, ndiye anogona kukugadzirisira chivanhu chako, because unenge wapiwa zodzo iroro naMwari ukuthi uphathununge. Because before Christianity came, Christians came with the colonial people, but we were having our own way of worshiping God. Jesu pane zvake, according to me, that is the name that is above every name, because God anointed it. Says he can anoint you to use you in that way. That's why people they misinterpret Gwanzi. I call in the name of Papa. No, Mwari akatozvitaura. Why are Jesus? If I have to look at Jesus for me, I see him as an ancestor of the Judah people. But there was a certain power that God ordained. Mati, if you were to see Jesus, you see him as an ancestor of Vanwema Judah. Yes. Why in that arrow? Akauya arinyama. In this world, he walked, he ate, he had disciples. But Pawaka Shaika, once he changed, he transformed and became the spirit, a Celestine. Akayenda achiziratiza kunevan in his face. Midzimu munanofa mama. And when he has to come, anoziratiza in those people that he has chosen. Nemabasa ake. So now, because we are a bit little twisted, because we are too religious. If you are too religious, you miss the point of what was God trying to say. Because ukati Jesu ndimwari, unenge wakanganisira vanhu vakamuona achifamba, because God cannot be a human being. Ooh. But he created a human being and he placed his power and his spirit inside a being. So for you to be a God with a small g, you need the power and the anointing and the spirit of God within you. So Jesu akati ndikudzokera kuna Baba. In whatever that you name, you cannot go through my Father without passing through me. Because if him and God, they are one, why will he separate? He said, you cannot go to my Father except through me. There is a revelation. It's not for the faint or for the slow-hearted or those who are blind. You cannot go through my Father. You cannot go to my Father. You cannot go to my Father, but you have to go through me. And you are saying, which means Jesus was human and he walked on this earth. That is what you are saying. And for us to go to God, we have to go through Jesus. Yes. Okay? Yes. Kunongofanana in a concept in African spirituality. Ungoyenda kunamwari directly, just like you walking inside president's house. There is protocol in the spirits, but you need to channel the right way, because the only way to God is one. But there is many doors to my Father. That's what the Bible says. So inini ndikanamata pasapa ndonamata ndokumbirira. Imimi vana sekuru makayenda. Ndikushedza Mwari wenyu kuti apatsunike. Mundikumbirire kana ndiyo mnamato wangu. Inini ndirimona mudika
handizivi, but imimi ndimi makaona mukaratidzwa kuti nzira ndeipi. So I will just walk in kuna president ndauya, ndinoda kuti zvikoro zvidai, ndinoda kuti vana vangu vadai. That's why you say you are praying, uchingoenda ku church January to December, 10 years fasting, paying my tithe. Why? There's something that you are living that you need to pay homage. You only pay homage. We never worship ancestors, and they are not even close to be worshipped. But we pay homage. Anasekuru, ndini mzukuru wako ningi na ningi, arikubarwa na ningi. Inini ndine chichemo changu chakadai. Ndokumbira mundikombirire kuna msika vanhu. Zvinhu zvakazvina kudai. Ungangozvita chete, zoregeza munhu. You come and question me tomorrow. Auntie, we don't worship and should never worship ancestors. Not in any day. We pay homage to our ancestors. Yes. But when it comes to God, we should worship. We worship God without any doubt, because the faith is inside of you that connects you to the higher power. So kana uchipembedza Mwari or uchenda kuno worship Mwari, uchiti Father, I worship you, I give you all the glory. Mwari, I remove myself, which means you remove your humanity. You undress yourself from the human form. You tap in a dimension of as you have created me, so shall it be. But that's not how you pay homage to my ancestors. Because you are not worthy to stand before God and live. Why? Only God is the one who will come himself with a voice and will tell you, I've called you. I've anointed you. I've separated you. It's few in the Bible that God manifested himself like that. It's only few. If you have to name them, maybe 3 in the whole Bible, in the whole generation, that God manifested himself. And all of them, it was the voice. And today we hear that I've seen God, I've seen Jesus is what? And for your own information, the Jesus that they wrote here everywhere is full, he's having white hair. Why? Because if I have to go deeper for me, some people will feel offended. No, they've seen their God and they've seen their Jesus, how he looked like. So they are doing it according to what they have seen. But you, what have you seen? Me, I've seen my grandfather that worship God day in, day out. So I cannot put a portrait and still say Jesus is God. My God is not an idol. Either my ancestors. They are spirits that God has said, I have set and separated you and I have sent you here. Go and heal my people. Go and do this. But God needs a body to come and manifest his full God, his full manifestation of healing. God, he needs a human being. He can use a human being in a form of anything. Anti pane chamataura chandibata chinotaurwa naBhururu panapa. Wow, it's going to be very difficult for me to speak about. Bhururu anonditi imimi vanhu munondishamisa. Munondishamisa kuti munoramba nokuchingoti zvechivanhu zvenyu zvamunoita muchida kuita tap into other people's muchida kuita tap into other people's let me call it tap into other people's vadzimu vavo. Iye according to kutaura kwaanoita kwandiri Bhururu anonditi Chikristu kunamata nekupira kwedu isu varungu. Ameno kana and phone anti yakuti connecting. Anonditi Chikristu kunamata nekupira kwedu kwatinoita isusu varungu. Ndo kupira kwedu. Imimi mukatarisa vanhu vatema mune kupira kwenyu kwamakagara muinako. Asi pakazobva varungu vachiuya kuAfrica vakauya neBhaibheri vakakuparidzirai Bhaibheri, imi mukadhisaidha kusiya zvinhu, hunhu hwenyu nemaitiro enyu
muchiteedza unhu hwedu nemaitiro edu isusu. Saka ndozvamunenge muri kutaura apa, ndizvo here? They demonized our own beliefs. Because when you need to enslave somebody, you need to strip them their power and understanding of the spiritual manifestation. So now when she said, hold on, auntie. Mukoma CJ Jones. Munhu nemunhu ane zvaanobhilivha nekufungira. Saka what he is saying might be right to him, but it might be wrong to you. Once we start agreeing kuti tinobvumirana mune zvakasiyana, then we are okay on this world. But once we start saying we are wrong inindiri right, we are wrong inindiri right, hondo yeUkraine inogara iri koka. Ndinokumbirawo vari kundifonera direct ndiri palive kuti ndiri palive, mukandifonera zvino disturb live yedu. You can go on, auntie. Auntie, you can go on. Auntie, why I said this is we should learn to accommodate each other with our beliefs. If we do it that way, the world would go around. Because to say the truth, hapana anonyatsoti uyu inini ndinoziva. You can go on, auntie. Go on. You can go on. Chokwadi. Hakuna munhu anoziva. Ndaba munhu anofura munhu. Yes, I can hear you, auntie. Yes. Murukundinzwa? Yes, I can hear you. You can go on. Oh, kwandiona kukatika seikwa. Regai ndidzokere kuna auntie. Vamwe vari kufona imbomirai. Okay, ndofunga ndiyo. Ndanda kurasa, you can go on, auntie. Okay, murukundinzwa? Ndiri kukunzwai. Okay. Because your knowledge is limited. Auntie, mune imwe device here? Andina. Okay, because yakudzana, go on. But iri kudzana. Ya ndofunga ine network pandiri kumba inonetsa mbishana. Okay, ndukuti zoni now pachivanhu chedu inini I would like to talk from experience because ndikauta zvandakanzwa there's no truth in it. Anditi. So kutaura kwangu andisi kupikisa munhu ane chivanhu chake, andisi kuti munhu zvaari kuita zvakashata. But in this world, in this cosmotic world, we are ruled by two spirits. There is the spirit that is of light, there is the spirit that is of darkness. That's why in this world there is only, even if uri munhu chaiye unofunga zvokuti sometimes ungangotsamwa to a certain level, kune mamwe maitiro ako unoita kuti apa ndikukanganisa, because unenge uchimanifesta a certain part of you iwewe zvinenge zviri pauri. That is the spirit that God is always fighting with. Gara uri wakachena. Poor connection. Lega ndiwafonere nenhingirikini ndisaite zvevidhio ndione kuti zvinochinja chinhu here. Wow, that is deep. Okay, Tinonida, after she speaks, I'm going to give chance to those that dispute what she was saying. Uyawo nemafungiro ako iwewe. Utaure zvaunofunga, zvaunoziva iwewe. Anti vari kutaurawo zvavanoziva. Saka we are going to get chance. Tikatadza tinoita part 2. Anti Madzoka. Much better tisiri pa video. Okay, sorry. You can go on. I can go on. So, Pachivan, noda kutaura from CJ. Okay. Taura henyu.
Andina basa na CJ because aiwa ari kuti anti hapana kwamuri kuenda dai matenge matobika lanchi musati mauya papurogiramu ndosaka ndiri kumuti iwe CJ ka okay ndototi zvoni inini ndiri kutaura in a sense of I have managed to tap in many dimensions, mama. What is a dimension? A dimension is when you stand in the truth and you try and seek the face of God. Nsati ndaenda kuchivanhu, as I said, I was a pastor. Ndainetse kana because I was moving in deliverance. I was the one of those people and they cast around ngati imini my ancestral spirit moya yakashata. Until one day I had an encounter. Ndine following mama, ndine vanhu who were under inini. Endakatovaudza kuti ndine tambudziko. Because pese apa ndikauya ndichida kunamatira munhu ndinenge ndatozoroteswa ndaudza kuti ni uyu ane problem yakadai munhu ane problem yesenemu yake mudze kuti baba vake uyu haazi baba vake mudze kuti kune problem kumusha anofanira kudai mudze kuti ngaende kunotenga if ndikatoita izvozvo vanhu vaiponeswa mama ende futi kwazouya voice futi oti uyu anoda kuenda kunogeza ane problem chakadai yakadai because for me I was overwhelmed because of the gift ndakatoona kuti ichi chivanhu chikunoda kundirasisa ndakamhanyira kupentecost havana kuramba kuti ndiende kupentecost mama but what happened when I was in the Pentecost I always stand and tell people who comes close to me ndakaona zvinhu zvakawanda pana papa ndakaona zvinhu zvakawanda in the so-called men of God chichi in the name of church ndakaona zvinhu zvakawanda zvimwe zvinoto it's so it's scary ndikangozvitaura but ndakatoti let me slow down let me go and seek the face of God ingawani ndainamata mwari anotaura ndiudza mwari ozondiudza kuti chibva kune chechi iyi munhu iyeye akadai anoshandisa zvakadai ende ndinotozviona but pandakaunza kuti chienda kunotsvaga chechi yakadai ndipo pauchasvika ikoko uchazorora chipo chako chichashanda vanhu vachapfuura uchinamata uchiita zvauri kuita mbuya vanga kangosvika chete eti sumuka ondimutsa na3 am muka namata kune chinhu chakadai chikuru but at first handina kuzviunderstanda ndaingori mwana who was excited kuenda kuchechi but ndikutoona kuti vanhu vari kuzara vanhu vari kuuya handisi kuchaja munhu vanhu vanongouya vachingotenda and then I started embracing the gift mama I started doing research kuti ndiunderstand kuti what is Christianity chii chivanhu why inini ndichigona kuenda kuchechi but ndine chivanhu chiri kwandiri why ndikaenda kuchechi handimanifeste mbuya vanga chimanifesta kuti ndini ndakambata ndini ndiripo ndini ndakapiwa why it's been a long journey mama since 2012 until today and until today ndakagamuchira chivanhu changu ndikaitirwa basa iroro navadzitateguru nanasekuru kumusha ukuthi iwewe you were a lost child mwari hana kuramba ukuthi chivanhu chako chishande kwauri you pay homage okumbirira because ndivo vari dhuze kuna musikavanhu ndivo they've went to the other side they've crossed over and you are still in the earth where you have a purpose to serve ukakumbirira kwavari kuti ndinokumbira kupatsanuke because zvimwe zvinhu ndezvedzinza vakaziva pavakaenda kunoromba vanoziva pavakabata mishonga yakashata even if God exposes you follow the same channel kana iwewe wakauya kwanzi wakaenderwa kun'anga ukuthi uconceive uchazoenda ikoko futi the same channel because you cannot bypass mwari is just a one way street haungotenderere futi wakudzoka wakaenda kun'anga uchida muchato iwowo kana wakupera muchato iwowo you have to go kufukunyura those same evil things and mwari asi kuti zvese handina power nazo because you went using the other dimension chienda ikoko otanga wozotaura kuti inini ndakadai that's why vanhu vanofanira to confess uri kukonfesa chii kana ura mwari oenda kuchechi ohaidha ipapo hey I've received Jesus as my Lord and Savior chienda and confess kuti ndakaenda kun'anga ndikabata mushonga because your deliverance will not totally come you are still a hypocrite unoenda kuchechi ospeka suit opfeka zvese oenda ukonobata mushonga so mara kuti dzokera ikoko kwaakabata otaura odzosera zvinhu izvozvo haungozudze kuchechi kuti ngaziuye kuchechi kunoningirike you are making God a liar dzokera ikoko pawakabata mushonga uende kun'anga iyoyo kuti inini handichade mushonga wokuuraya nhingi inini tora zvinhu zvako but uri kutora zvinhu oenda nazvo kuna mwari you are testing God that's why zvinhu zvako zvinongogara zvakaita sei zvakasangana because unoda kuita as if chivanhu chakashata
mwari paungu wakamira ipapo ndipo pari right kwauri. God said everything ndakayeresa. I purified everything as long you come in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So who was the Son? Ikoko. Who is the Son of God? Diani, who is the Son? Because God, they only created a man meaning a human being. So there is only between you and God, there must be a spirit man before God, who is the divine power. So who is your divine man standing before you and God? Ndevedzidza rangu, inini ndiri manyachi. So vedzidza rangu ndivo, these are the human spirit that lived before me. Ndinodzokera kwavari kuti imimi zvamakamuona muri kumuona makandiona inini. You have got my DNA. I go back to my DNA tikumbira kuti the ways that you pray to God ndizo zvandinoda kuti mutipatsinurire zvinhu zvangu. The same way that I've been doing when ikoko, because you cannot come to me without going through my Son. You call upon the name of Jesus. Jesus wamajuda. I call upon the name of Mudzimu. Atidero isusu tinokumbirira. Because they've mastered their way of communicating. Us also, we need to master our African spirituality before colonial came through. Bible is simple, but we know that me as an African, we have got the power over even the Caucasian. Because we are the originals anyway. But because wakarasirikirwa nechivanhu chako, oenda kunoshedza mudzime mumwe munhu. Anozouya kunongofana nekushedza manjuzu, varungu. Ukamupembedza anouya, ouudza kuti nditengere wine ndokuitira chakadai. But mudzime yako, they don't barter trade. They come with a gift in a full platter. Auntie, there is a comment in the comment section yanyorwa na Michael Tavonga. And God never created human. He created a spirit and formed a human. No, when you say, okay, hear it now. God never created. When he created, he said, I have created he and him. I have created he and him. And then he said, I came and I formed you in your mother's womb. So when God formed you and then he put his spirit. So you, when you are doing an aeroplane and you create it first in your brain, isn't it? That's an aeroplane. But the manifestation of it, you are forming it. That's what he wants me to believe. So if God is like that, which means God has got no ability of creating a human being. God, he created a spirit and he created a human being. And then he formed it in his own likeness. It needs only a revelation. How can you form something that you have already made? That is the manifestation of this world. Oof. Which is where God said, I cannot come down to your level, but I can only ascend to the higher levels. So which means in the Garden of Eden, where God was forming them, were you there, God achita zemadaka? Because the Bible is the one that came with the revelation that is written in the book. Tap in a dimension and see how the human bodies were formed in this level, not because you read it. That is only if you argue with the knowledge that is written without tapping in the spirit, not to argue because the Bible says it. So you, what are you saying? Did you ask God how we have the flesh and the blood? What is the DNA? DNA yako yakabva kupi? If God is a spirit, akakupirei a DNA. In this world where there is a force of gravity. Akazvita saying, how can the angels be moving in and out the realms in the thin air, in the thin veil? But we have to visit grandma voices from the spirit world. Why do we have to ascend to go to the other manifestation of beings in galaxies? If you have not meditated and tapped in another power, I can be arguing with him from now till, but he will not respond to me because I'm not truthful. I'm not 100% okay. I didn't say I'm the one who formed God. I'm talking from my experiences. How people speak with spirits. You know, Ziziva. How I can command a demon. And I'm from the marine kingdom. Because I was in deliverance. I spoke in an articology manifest. I'm standing because I know. I'm not saying another person who is doing it, he cannot know. And also, Mama, Munu anoitazwe kuromba. He can be able to cast my demons. Why? It's the level of power. Same kunamwari. Wow, Auntie, let me do it this way. Wow.
That is a lot to grasp and a lot to think about what you have said. Ndiri kukukumbirai kuti mudzokere musazodisappear padhuze nefoni yenyu. What I want to do is ndimbo invite callers aite come in. At some point, I want you back in the program. Ndimbotora callers tinzwe mafungire avo kuti vanofunga kuti chi nezvavari kunyora mucomment section. But to an extent, I can safely say kuti zviri kunyorwa nevanhu mucomment section vazhinji vari kuti muri kutionesa tiri kudzidza, and some are also in agreement with you. Saka hold the fire, I will come back to you, auntie. Hello? No problem. Ndodzoka kwamuri musazondiregera kudayirawo foni yangu. I will come back to you. Yes, my tabas. Thank you. Thank you so much. Wow. Yeah. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Mamuka sei, maswera sei kwamuri ikoko? Tiripo makadi yenyu baba. Ndafarira chirongwa chenyu ichi. Tinotenda kana machifarira kuonesana, kudzidzisana. Hatiti tinoziva zvese kana kuti vanga vachitaura vanoziva zvese. Munhu nemunhu ane maonero ake nemafungiro ake. Saka tikasangana pakati tichionesana zvinhu zvakanaka chose. No, kola abva papa ari kuziva zvaari kutaura, and it's true, because chekutanga chandoda kutanga kutaura ndechekudai so ndechekuti tine maChristian, tine maMuslim, tine maChina, tine zvakasiyana siyana, but ukada kuona kuti zvatinorarama chinhu one nemabhilivhira atinoita ese akasiyana siyana, but unogona kuti uyu Muslim, uyu muChristian, uyu muChina, uyu but tokwanisa kutowana basa panhu one, tongokomborerwa naMwari Tose zvimwe chete. Anditi hazvina basa kuti uya anotouya hatoende kuchechi, hatobhilivhe muChristian kana kuti hatobhilivhe pachiMuslim, but totongokomborerwa naMwari zvimwe chete izvozvozvo. asi muchitarisa chivanhu chedu, tichidzokera pachivanhu chedu isusu nechiKristu, munoti chii ipapo pachivanhu chedu? Tati chivanhu chedu hatisi kuda kutaura zvetsika nemagariro chete, asi tinoda kutotaura zvatinopractiza muchivanhu chedu isusu. Munoti chii ipapo? Right. Pane chinhu wari chinoitika especially nesu mablacks. Hatigone kugamuchira chokwadi because tinogamira zvinhu padenga. No problem. Mablacks chinoitika ndechekuti mablacks takugamira chiChristian. Christian yakauya, zvinhu zvakaita kuuya. But chivanhu zvinhu zvakatakura madzisekuru nemadzisekuru edu kusvika kuti tivepo kuda kwechivanhu. Anditi saka chakaitika ndechekudai so ndechekuti imimi zvakanzi mashaika nhasi spirit yenyu nhasi unoyu makanzi mafa spirit yenyu panorohwa manyaradzo yodzoka mumusha, munenge muchitochengeta vana venyu, munenge muchitoona vana venyu kuti vakurarama sei. Makatoona kuti mwana wenyu ari kupinda mugomba, munokwanisa kutomudzvengesa because munenge makadzoswa mumusha pachivanhu chedu. But chakuitika manje zvino zvinenge zvakunzi mamhepo mweyetsvina, but imimi nespirit yenyu hapana pamunoda kuti vana venyu vatambure. Anditi saka chinhu chinoitika panoda kudzoka fundodzoka kuChristian zvafana ana Moses maancestor vaivai zvokuti isusu vanhu vatema taakuri kuuya nhasi tichiti zvoni Mwari waMoses, Mwari waAbraham, anditi but maancestors vevamwe vanhu vatiri kutoshedzawo, but tinotsiya maancestor edu isusu. Mapabata mati ana Moses maancestor evamwe vanhu. Ndinodavira kuti sorry, ana Moses maancestor because ana Moses vanotongotumwa matumirwa anotongoitwa ana chamunukwa nemidzimu yedu yatinotoziva mihombe munyika, then isusu taakusiya vedu takuenda because ana Moses vanhu vakararama. Ana Moses vanhu vaitouraya, vanga vane ropa mumaoko, vaitorarama normal, but vanga vari koko kumhiri koko vachitongoita life yavo vari koko, vakasvika pakutumwa naMwari vakabata basa ravakabata kuikoko zvakaperera ikoko. Ana Moses maancestor, ana Abraham toti maancestor, ana Elisha maancestor, ana John maancestor. Ndo zvatiri kutaura ka? Right, ndo zvatiri kutaura because zvakangofanana nesu kuno kuti nema ancestors edu, ana Nehanda.
ana nehando vanotosvika vachitoti vari kusitsawo kumusika vanhu ndo chane wemafambiro ate ndo vanhu vaitimiririra isusu ndo vanhu vaitirwira but manje nechirungu chakazouya chakakolonaiza vanhu brain zvokuti kuda kumuudza munhu kuti makakolonizwa brain zvinonetsa. We are talking deep stuff here today. Taga someone to come and hear. Tiri stingy isusu vanhu. Toda kungogara ipapa tichinzwa tega. Wataga someone here to come and hear. This is deep stuff. Vanzvadzi vangu vari kuti ana Moses mukavatarisa vanhu vakafamba pane rino pasi vakazoshaya vakaita maancestor. Ana Abraham maancestor, ana Elijah maancestor, vanhu vakatofamba pano. But chaakunetsa isusu ndechekuti tinoda kubhilivha maancestors evamwe vanhu tisingabhilivhe vedu ana Chaminuka nana Nehanda. Hatidi kuvabhilivha ba nekuti ndevechitema vane ganda redu. Asi vakauya vaine vhudzi riya rakaita rechirungurungu avo. Ivo vana Moses nana Abraham maancestor evamwe vanhu ataakubvumira nekuti zvakauya zvikanonzi tsve mubhaibheri zvikanyorwa. Isusu it's unfortunate hatina kunyorawo redu bhuku rinorakidza properly ana Nehanda nana Chaminuka mukufamba kwavo nezvaiitika. Ndozvamuri kutaura here hanzvadzi? Ndizvozvo chaizvo because chinoitika ndechekudai so vanhu vakangwara sorry zvenyu kana pane vanhu vandichaofenda vakatowandei vakateerera. Sorry, ndiri kutoona hadzi Moses was black saka kana Moses anga ari black ari ancestor wedu tochitongomisa kunana Chaminuka kana kunana Nehanda. You can go on, you said you might offend some other people. Ndakada kudzoka kubhaibheri kuti zvoni panga pakanyorwa Moses kuti mublack the papi ka tikata kutozoita dzimwe 12 hours tichitaura because takada kudzoka kuti ninganga ari murudzi hazvina kupa zvakabuda zvese because isusu tatine zvedu zvataitevera vanhu avo vanga chakaitika ndechekuti bhaibheri rariripo pane zvese zvakaitika but rakabatwa rakagadziriswa nyaya iripo ndeyekuti even machechi ariko nhasi nemaprofets mamwe aripo apa inyaya yekurovana nemusoro inyaya yekudhisiva vanhu nezita raMwari. That's all ndo zvinenge zvichingoitika but vanhu vakawanda havakwanisa kuzoaccepta because zvakafanana nekuti tekada kubvunza something kuti dai tatine maprofets muZimbabwe dai vanhu vachifa muzvipatara here kana zvichinzi vanohila dai Mwari aingovatuma kuenda muzvipatara vanhu vachipora because vanhu vanoenda mumachechi avo vane zvirwere chazvo vanorwara havapore. Tsvagai vanhu vese chimbotsvagai zuva ramunoti tokuda munhu one akabva asingagoni kufamba kana kuti anga asingaoni akaenda kuchechi yanhingi zvisiri zvemadhiri avo zvavanoita izvi zvekuti vanotsvaga vanhu vavo vanenge vatenga nemari nemaagency vanozotanga kusvikomanifesta zvokunzi ndiwe nhingi here because pane madhiri avo vanoita anditi but wakabva iwe vanhu vanobva vachizvisumukira maproblems avo hafi akapera. Andimaona saka inyaya yekuti vanhu vanobatwa brain munhu aneti zvakangofanana nekumumwe kana kuti mukadzi murume akachiura iye kana ari mulove akaudza kuti murume wake ndamuona ana nhingi achiura apo iye ari mulove haazvinzwe haazviteereri anotonetsana nevanhu so ndozvakangofanana nemaprofets edu emuZimbabwe kuti kana maprofita aripo chepo dai nyika yedu yaora here zvayaita izvi dai wai vasingataura kuti chakadai tikuchienda apa tichitoziva kuti ramangwana redu rakanaka nhingi ari kutipedzera nguva handiti maona. Saka chamunofunga kuti chaicho chakutipa kuti tiite shun away from chivanhu chedu chii chaicho icho? Remember, let me just re-say this to vateereri vakatitarisa vari kuteerera. Ndati patiri kutaura chirongwa ichi tiri kutaura kuti hatisi kungotaura tsika nemagariro edu chete kana tichitaura chivanhu chedu paprogramu ino yatiri kutaura. I think some people need to get it right. Tiri kutarisa tsika nemagariro and beyond zvinhu zvatinoita muchivanhu chedu kupira vadzimu kwedu kwatinoita
ndozve zvimwe zvatiri kutarisa. Saka it's not only tsika nemagariro, tiri kutarisa zvese zvechivanhu vatema zvedu zvatiinazvo. You can go on, caller. Right. So chiri kuitika ndechekudai, so tauda kunyatsodzoka back. Makambonyatsoona here tadzoka back kuvarungu chaivo vanhu vari rich, kuti zvafanana nekuti masundays, handisi kuti vanhu vasaende kumachechi masundays, no. Munovaona here vachienda kumachurches masundays, kuti hanzi varitori nemachechi avanenge vakazara. No, varungu imimi muri muchechi muchitonamata kana muri papi, ivo vanenge vari kumabichi vachidya mari dzavo vachitoita zvavari kuita, varitori mumameeting vari kutoita life yavo ichitoenda, vana vavo vari kutoita mabillionaire vachitoenda. But isusu chinenge chichiitika tinenge tichingonosiya mari mumachurches, uri kupa mari Mwari, but munhu uchipa human being uri kuona kuti ndiri kupa uyu mari uyu. Kola, muri kutaura zvekuti kuenda kwavo kuchechi varungu vanoenda kuchechi here? Ndozvandiri kutaura kuti zvoni varungu vangani vamakaona vanoenda kumachurches chaivo kuti murungu anotoenda kuchechi vanenge maybe 10% kubva mu100%. Ini ndirimo varungu vanoita business vachienda mberi. Inini hangu ndirimo ndofunga takambozvitaura kuti muEurope chaimo percentage yevanhu vanoenda kuchechi, ukatarisa muEurope chaiyo machechi amabhawa, most of them pub chaiyo yabhawa, because makasara munhu 1 kana kuti makasara vanhu 2 hauvaone vachinamata. Saka vafundisi vazhinji they've been phased out or integrated into other churches because of turnout yekuti anouya Sunday in Sunday out achiparidzira munhu 1. Ya, zvakaoma. Okay, mukangotaura mashoko enyu ekupedzisira. Ya, ini mazwi angu ekupedzisira ndeyekudai, so ndeyekuti hama dzadiwa ka, ndezvekuti gara pasi wega para munhu anokuonesa kwauri kubva nekwauri kuenda. Because chandoda kukuudza itete ndechekuti zvangofanana nekuti ndina mai vangu vakandirera kubva ndiri mudiki kusvika paage yandave inoi, vanotoenda kuchechi vachienda kuchechi, but inini ndakaita pazvandakaita kusvika pavakandirera vakasvika kubva nawo kusvika pandave ndakuzvimiririra. Ndinoda kuona kuti zvoti saka why maprofits achona hapana kana chinochinja, unenge uchinzi you change, you break through this, but hapana kana 1 chinenge chichichinja. But mari yavanenge vatotengesawo tomadomatu chii vanenge vachinoisiya kumachechi, havana chavanenge vanacho, hapana chiri kuchinja. Nyika iri kutongodhakwa wese, vanhu vanotoshaya mari yekubhadhara rent, munhu anotoshaya mari yekubhadhara mwana school fees kuchikoro, but mari yekusiya kuchechi every Sunday anenge anayo. Mwana anenge achitochema achipinda muchechi ane nzara, but munhu anenge achisiya mari yechegumi muchechi kumba kusina kana grocery. Munhu anotosarudza kuswera achipiswa nezuva pamusika kuti anobhadhara mari musi weSunday achiti hanzi prophet nhingi vachandikomborera ndokuti vandione, but mwana wake asina school fees, mwana wake asina uniform, but mari anenge achinosiya mumachurches. Maringe pane zvamataura izvozvo, tataura muri kutaura kuchikristu side, izvozvo zvekutambura nekusapona, mune zvamungataura here the same kusaidhi rechivanhu redu? Kuchivanhu kwakanakira chinhu 1, chivanhu hakuna zvokuti kuchivanhu kwakadhakurawo kuti zvoni panewo mafeki vanhu vakungouyawo sai zvambotaurwa nakola kunzi vanongoya vachingoita zvemawaini vachiti raisi chii zvavakuita. Kune vamwe vanonyepa, kune feki vechivanhu futi, kune vanhu vanodeceiva vane experience yekurova vanhu nemusoro futi variko. Doesn't mean kuti havako. Alright. Zvangofanana kuti zvoni inyaya yekuti munhu haanetse kucolonize brain, handiti munhu inyaya yekuti vanhu vaya vanenge vakaita experience yekuti vanhu vaya okay, dangokupa example 1 yekuti zvangofanana nekuti zvavanoita vachienda mumalives kuti ningi une problem rakati vachinyepedzera vanhu vaya vanenge vavatenga. But that doesn't mean kana kuti prophet kana kuti nganga yeye anenge anosangana nayo vanenge vasingatozivani, but vane maagents ndo vanobhadhara vanhu vaya mari. That's why muchizoona achitoti do you know me, did you meet me before? Munhu anototi no,
because vanhu aya anenge vakadhila nemaagents. Agents ndi anenge ane information. Saka Vamwe okay, go on. Saka chinoitika paipa ndechekuti munhu okay, zvangofanana nekuti zvangofanana let's say muchechi pakuti panobuda munhu 1 wekuti zvona anozozvona hamusi kuroorwa pane mhepo dziri kufamba this year, so ndikuda kuti zvoni kana une same problem okay, anotanga asumudza munhu anenge auya naagent ane problem iyoyo yokunzi iwe zita rako unonzi Margaret, oti yes unobva kushamva kwakati yes muri 5. Zvimwe zvinhu zvinenge zvichitaurwa naprofeti paipa anenge achibvuma, but anenge atodzidziswa, anenge atoita training nemaagents kunzi yes everything zvinenge zvichiitika paipa. Then profeti paanozoti munhu wese ane problem seandi kuprofita munhu uyu ngauye aise chipo chake chema1000 rands apapa, then ndongonamata ka1 watapedza problem. That's how they make money. So vanhu vanobva vaunga nemaproblems iwayo vachisiya 1000 uyasiya 500 uyasiya chi, then ongonamata munamato wana achinamatira munhu wake iyoyo, but those things vanozviplana. Pakaipa, it looks like from what you are saying kuchivanhu nekuchikristu kwese pakaipa pane ka fakeness kari kuitika both ways. Ndinongokutendai nekucontributa pachirongwa kola. Mova nezuva rakanaka, ndatenda zvangu hanzvadzi. Alright, thank you. Wow, panenge paita ka fake both ways up. 3026, I'm calling you back. Number ending 3026, I'm calling you back. Panenge paita ka fakeness up. Panenge paita ka fakeness karipo. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini Chikristu nechivanhu chedu. Muri kuti kudi? Hello? Hello, muri kuti kudi Chikristu nechivanhu kwedu? Mukati ga kuchikristu, munoti ga kuchivanhu. Kana kuti hapana rimwe side ramungakwanise kutaura nezvaro because hamubhilieve nezvaro kana kuti hamuna information nezvaro. The floor is all yours. Okay, inini hangu ndoda kutaura ndakazvimirira personally. Inini handite zvechivanhu. Okay, maybe because of the way I was raised, atina kumbobvira takaita izvozvo kana kuparticipate pane zvinhu zvechivanhu. Fair enough. And no, okay, taura yenyu faith yenyu. Ndakangorerekera hangu kuchikristu. Zvese zviri kuitika, okay, ndoda kutanga nekuti mabeliefs edu kana kuti zvechitendero, it's something personal kune munhu. True. It's very personal. Mumwe munhu anogona kuda zvechivanhu, mumwe anoda zvechitendero, handiti. And I respect vanoda kuita zvechivanhu nevanoda kuita zvechechi. From my experience, thank you for that. Saka inini hangu for ndakamirira hangu kuchitendero. With my experience, ndiri munhu asina kumbobvira akado kutsvagana nenyaya dzekuti chivanhu and everything, because chandiri kuona ndechekuti mazuva ano nenyaya yemasituations vanhu vari kutsvagana nezvakawanda vobva varasika. And zvese zviri kuitika in this world, it is written mushoko. Kunyangwe rikanzi shoko rakanyorwa nevarungu kana kuti rakaitwa sei, shoko rakainspirwa nevanhu vanga variko kudhara zvainyorwa zvese. Ende mukada kutozvitarisisa kubva kuna Genesis kunyanya kusvika kuna naRevelations nenguva yatiri, zvese zvakanyorwa, hapana chinyowani. Kune vanoverenga Bible, everything is written. Zvese zvikuitika kuchava nemafake prophets, zvese zvemudzimu zvakanyorwa even mubhaibheri kunyanya kuna naNew Testament. Saka kudhara kuOld Testament vanhu vaiva vachinamata through, vanga vasingakwanise kuenda direct kuna Mwari wavo. They had prophets, anana Moses vaita go through. Moses onotaurwa naye naMwari, odzoka oudza vanhu zvataurwa naMwari, handiti. So now pakazoya nyaya yekuti Jesus, handiti, handikwanise kunyatsoexplaina zvakawanda just to shorten this.
pakazouya Jesus akatogara atoexista kubva kudhara. Even nguva yaMoses vaitozviziva kuti anga ariko, but anga asati asvika. Saka nekuti takazowanirwa nyasha dzekuti now we are able to pray only direct to God through Jesus, right? Yes. Mati Jesus akagara exista kudhara nguva yaMoses. Anga asati vaitozviziva kuti ariko. Vaizviziva kuti ariko here kana kuti achauya, nekuti tinonzwa kadzi birth of Jesus Christ. Mama ndirasa ipapo kuti akanga exista kudhara. Okay. Mama tondityisa. Okay. Okay, vaizviziva kuti achauya. Handiti vaizviziva kuti achauya. So zvandoda kungoedza kutaura ndezvekuti inini nekwandakazvimirira, handiti zvandiri kutaura kuti like takazowanirwa nyasha dzekuti we can pray direct to God, and the word of God says kuti no one goes to my Father asina kupfuura nepandiri. I am the way, the light, and I'm the life. Ndinozviziva asina kupfuura nepandiri. Pandiri wacho ndiani? Ndiye Jesu wacho. Saka we have to go through Jesus to get to God. Yes, ndiyo nzira yedu. That's why he died. That's why he ndoshandikutaura kuti I know kuti pamwe kuexplaina kungatore time. Vanhu vakawanda vazhinji vanotoziva kungoti they kungoaccepta kwavo kunonetsa, because of course like I'm saying kuti nguva yatiri nenyaya yemasituation vanhu vakawanda vakutsvagana nezvakawanda, vanhu vakawanda vakuita zvakawanda just because of masituations. Ndosaka kwane zvakawanda like mafake prophets, vamwe vanozviti futi vane mudzimu, vamwe vanozviti vane chizvisirizvo vachiitwa misled because of zvatiri. But zvanoda kuedza kutaura kuti kuchitendero changu chandinotenda zvese izvi zviri kuitika zvitoripo, it is written, and ndo nguva yacho yatiri kutorarama iyoyo. Mukaenda futi kuna Revelations pane panotaurwa pane that lady anotaurwa the Babylon lady anouya achidistracta, arikuya achidistracta, ari kupinda mostly through kuma-leaders. Zvesvo zvekuti ndosaka makuona like kune mweya inonzi yemanjudu, zvandaka-understanda pavhiri, like mweya yevanhu vakafa yakudzoka. Handizvo ndinga-explaini ndichiti chii. That's why makuona akapinda muvanhu through ma-leaders vanoimba, ndosaka vakuita zvema-illuminati, ma-leaders akutererwa because ndo vane power rekukwanisa kucontrola like zviri kuitika iko zvinezvi. Handiti zvinoda an understanding like iko zvinezvi like kolabha mukutaura ari kuti even maprophets ariko ari kubira vanhu mari. This you need spirit of discerning. Iwewe kutoziva kuti pawakamira apa wega kana une the spirit of discernment unotoona kuti what I'm doing is wrong, what I'm doing is right, kana kwandiri kuenda kunonamata kuti uku kuri right kana kuri wrong. Kana usina that spirit of discerning unorasika. So inini kwandinotenda ndinodaira kuti ndine life yangu pairi, nekuti handina kutsvagana nezvakawanda, kuti nekuti life yangu yaoma ndinofanira kuenda kunotsvaga rubatsiro kuna nhingi kana kuti kun'anga kana kuti chakati, kana ndozoveri kana ndakunzi ndine zviri pandiri nechii. Nekuti ukatadza kuziva pawakamira you get so much confused nezvakawanda nezviri kuitika. Ende Mwari havana kumbobvira vakataura kuti tichangorarama life ingori smooth, ma-ups and downs anowanika. So saka people because akaendana nesituation yaapindana nayo opedzesera aenda kune vanhu vanomumisleader. Vamwe ndo vanobva pesira kuti zviri pauri zvida kugadzirwa, ndosaka uri kupindana nezvakati, munhu oinishetwa ne the wrong people and stuff like that. Saka inini ndinongobhiliva kuchecha kuna misleading here. Iriko ndo zvacho zvandiri kutaura kuti you need to have the spirit of discerning. You need to have the spirit of discerning. Nekuti kune vamwe vanhu vakatowanirwa nyasha dzekuti anotoziva kuti pandauya panapa pana kumira mushe and they easily walk away from that. Koita vanhu vekuti vakatoputirwa hautozivi, unotopinda muchechi paipe pamunonzi bvisai mari yezvakati yezvakati, unotoona kuti pawakutodzokera mumba chikwama chese chatsvairwa hausisina kana mari nekuti unenge wamisleadwa into something. Inini hangu ndinongoti ndakamira pachitendero and it has been doing so well for me
ende nekuti ndiri munhu asina kumbobvira akatsvagana nezvakawandisa zvekuti ndaenda apa because once wangotanga kudaro you get so much confused and zvozokunetsa. So inini ndakamira zvangu makamira pachitendero. And I've seen testimonies takatoona zvakawanda, and I've seen like with the gift that I have, I dream. I have so many dreams that I get. I see my visions and everything through kuburikidza nechitendero changu. And things has been well for me, and it has been smooth, but zvinowanika kuti pane nguva yekuti zvinhu zvinokuomera nezvinhu zvinokunakira. So people vanofanira kudzidza kuva a spirit of discerning, knowing kuti pauri kuenda apa nezvauri kutsvaga uri kupinda pari right here kana kuti pasiri right. Saka munhu ngodzidza, advice yangu ndeyekuti ingodzidza, kusangoti apa nhasi uri apa mangwana uri apa, wanzwa kwanzi kwanetsa, wanzwa kwakati, unopedzisira wakutakurana nezvinhu zvakawanda zvekuti zvinozokukonfuse mangwana. Alright, hold on makadaro kola. Mangozvinzwira kola vari kutaura wega. Hanzi we should always learn to have a spirit of discernment. We should always learn to have a spirit of discernment. Mangovanzwa zvavataura vache vakamira pachitendero. Kola, one last question that I might ask you. Mutupa wenyu unonzani? If you don't mind, mutupo wenyu unonzani, if you don't mind saying. From my family, it's Milanzi. Ndo mutupe wenyu Milanzi. Okay, saka munotone mutupe wenyu. Ndo zvandakangokura ndichinzwa, but handizvitsvage or calling myself like that. I don't get so much deeper into zvinhu zvese izvozvo, to be honest with you. Alright. Handiwanzotedzera izvozvo. Aiwa, ndanchida kungonzwa kuti semunhu wechivanhu vatema mune mutupo here. Pane vamwe vanogona kutoti ina handina mutupo. Thank you so much for your contribution. Mova nezuva rakanaka. Ndatenda zvangu. Ndinokuchingamidzai pachirongwa kola. Maswera sei makadini? Tamuka mamuka sei? Chirongwa lenyu chinovhira kunakira fani nhasi. Ndanzwa kakwe kenyu kane nyaya yaka. Not really. I'm just going to try and condense my contribution because ndikuona pa comment section vanhu vakawanda vada kutaura shuwa zvino handiseri navacho vanenge vachida kuteerera zvida kutaurwa. Ndamboona mwati and time of 5 minutes. You can go on. All right. Saka ndofunga tata matanga kutaura nawo amati wagare padhuze nefoni nechokwadi chavari kutaura, because I think as human beings, kana usina kunzwa Chikristu, kana usina kunzwa chivanhu, iwewe you have a spirit in you that tells you what is right and what is wrong. True. Usina kunzwa chivanhu, usina kunzwa chi, you have a spirit in you that lives in you that will tell you what will determine you kuti ichi chakaipa, ichi chakanaka, this is what I'm meant to do, this is what I'm not meant to do. Okay. So where is that spirit coming from? Tinoramba tichiti Mwari, if God created us in his image, takudzokera kushokora read wanoverenga vachida kunzwisisa zvavari kuda kunzwisisa. If we are created in God's image, then what spirit is in us? What spirit is in our DNA? Okay. Saka muri kuti takaverenga futi mubhaibheri muvanhu vamuri kutaura. I agree with the other caller. Everyone in the Bible is an ancestor of some sort to somebody, but not to us, the one weku-Africa. They are an ancestor. I always argue this, but how can you say God of Abraham? Makatarisa Jesu paanobvunzwa anoti inini ndiri mwana wanhingi, ndiri mwana wanhingi, ndiri mwana wanhingi, ndiri mwana wanhingi. It happens to Paul as well. When Paul is being sentenced, anoti inini ndiri muJudha chaiye, handitongwe neumwe munhu asiri muJew. And they had to send him to Rome. Kuti atriwa aende kukoche kuRome. Isusu takambida muChikristu tava munhu mutsva, zvese tatsveta pasi. In the Bible, hapana ari kutsveta pasi chivanhu chake. They are not forsaking their religion for the Christianity. So how come isusu we can only exist in one dimension?
munenge mandirasa ini. Takurasa ikupi. Mirai. Sorry. Anosungwa. Andiso airama Christian akaitwa Paul. Paakazoparidza akasungwa. Akamira pamberi pevatongi akati ina nditongwe nemunhu asiri muJew because I am a Jew. Ndiko kuzotumidzirwa kuRome kuti aende notongwa nemaJew. Hold on. Rusere anyway. Mune imwe device kuseri kwenyu kanti? Aiwa ini ndiritori muroom musina device, TV iri mulounge. Because iri kubackfire. Rusere anyway, mukaisa futi link yamaisa, I'll instantly block you. Mukaisa link patiri kutaura apa ndinokublokai. Okay, you can go on. Sorry, auntie, ndinenge ndiri kuvhiringika pane zvamuri kutaura, dzokorodzai futi, sorry. Ndiri kutsvaka digester what you are saying. So as Christians, if you go into a church right now, they baptize you, they say you are a new creation. Yes. What was behind is behind and you are now a new creation. Yes. My argument is, how can you be a new creation? Nekuti vari mubhaibheri wacho vanotaura kuti ini ndiri muJudha, ndiri muSamaria. Paul, when he was persecuted, akati nini handitongwe neumwe munhu asiri muJew, and they had to send him to Rome for him to be tried by fellow Jews. Jesu gynecology yake kana achitaura anoti ndiri mwana wanhingi. He does the whole chronology. Ana David warimo wese kusvika paari. Our problem now as isusu, when we go into church, we lose that genealogy nekuti we are now new creations. Wow. Atichakwanise kuashedzana we have removed ourselves from the equation and we are now calling on Moses and his friends. Okay. I got you now. I was trying to just digest. Let me use my example. Inini ndichitaura genealogy yangu ndinoti ndili Selina Ngwerume, mwana wa Didmas na Monica, ana baba vanoti Madrieni na Oliver Gareta. Kwa baba wangu genealogy yandiri kufamba nayo kai. Ndo yangu iyoyo genealogy. Ndichidzokera kumashure. Sezvandatraya kupa example. Saka muri kuti isusu tikange taenda ku the other way, we are being made to forget about our own genealogy yatinayo tichinzi tama new creatures. Yes. Ooh. You can go on. I got you. New creatures. You are now calling on Moses and everybody. Moses and everybody have got their people who they are looking after, and they are like, pakaipa. Antima wene zvinotipa. You've brought something that makes us think. We have Christianity is in us. It's in our DNA. It's in our creation. We are also human beings. I don't know why we are always juxtaposed to say you need to be one or the other. You are definitely both. Okay, you know why I've said one or the other. If you look at kurarama kwatinoita, I'll say it out and I'll say it out loud and I'll say it out without any fear, any favor. Tine one side, Chikristu, I'll specifically say, tine one side, Chikristu, rino demonize the other side. Kuti izvi zvenyu zvamunoita ndezvetsvina. Hence ndosaka ndati ngatichitarisai zviri too different. Since maKristu anoti zvavo ndo zvakamira zvakanaka, izvi zvechivanhu ndo zvakamira zvakashata. That is why I've said kuchikristu here kana kuti kuvanhu. But from kutaurwa kukuitwa nevanhu, takuonesana kuti imimi you are saying kuti am I correct in saying kuti you are in both Chikristu nechivanhu from what you have said? Okay. Yes, I am. Both be flesh and spirit. If you are created as flesh and spirit, you can't say one is more important than the other. Nekuti maoko mairi anoita basa rakasiyana asi pamwiri one. Okay. Wow.
Zvinhu zvinotofambidzana asi isusu tinosarudza kuti ma-Christians are the worst to criticize kuti ava vakashata vakanaka, asi shoko ravo rinoti tanga wabvise chidanda chiri mumusoro mako usati wabvisa vamwe, but they put themselves on an elevated place for no particular reason. And once watopinda mumind yekuti inini zvangu zvandiri kuita ndizvo zviri right, you cannot learn. Nekuti bhaibheri rinoti ndiri mudiki ndaidya chikafu choudiki asi ndakura ndakudyawo zvavanhu vakuru. So people read the Bible without understanding. If you just read and to get a position where you can argue, then you can't grow. Saka keep on quoting those verses. Saka spirit behind it. Yeah, that's deep. Today we are talking deep. Saka can I safely say mukasvika zvekwenyu kunoitwa chivanhu, munonoitawo chivanhu sezvachiri kuita. Mukaenda panoda Chikristu, munoitawo zvechikristu sezvachiri. And you are saying kwese kwamaita zvechivanhu kwamaita zvechikristu hapana chakashata nekuti zviri zviviri zvinoweka together uye zvinodyidzana. Yes. Thank you so much. Yes. Okay. If you are doing demonic things in the spirit world, if you are doing demonic things in the chivanhu chacho zvese zvinhu zvakangoshata, asi kana wakabata mwenje waMwari mukati mechechi yako, mwenje waMwari urimo muchivanhu chako, nekuti again you must look all native languages of Africa, all of them have got a word for Musikavanhu, all of them. Saka Mwari haana kuuya nema-colonizers. We knew Mwari bhaibheri risati rauya. So kana tiri muchivanhu tichiti Musikavanhu, taakuchechi tinoti Jesus. Yes, all of them work together for the good. Thank you so much for your contribution. Tiri kuenda tichivhurika. All right, ndatenda zvangu. Thank you. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Tikasapedza nhasi, let's do it this way. Tikasapedza masikati ano, inini I've got some things to do in the afternoon. Tinodzoka manheru. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Maswera sei kwamuri kumativi mana ose enyika. Ndiri kuona muri pabhesi chaipo rekwatinobva semadiaries. Maswera sei? Kana ndichiti tiri vari pabhesi chaipo, bhesi redu iZimbabwe. Maswera sei? Hello? Network inejira sirungoramba ichiti reconnecting. Regai nditi vatry futi. Ndimbotry kutora manhamba. Tikasapedza tinoningirikira. Tinodzoka futi manheru. Tikasapedza pane nyaya. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Bhesi nhasi rakabata. Makadii zvenyu? Hello? Isi kuramba, ndiri kukunzwai baba, taurai. Alright. Ndiri kukunzwai. Welcome to the program. Alright. Ndokuzama kutsanangura kana kuti kupatsanura zvinhu zviri kutaurwa nevanhu vachizvisanganisa. Okay. Christianity nechivanhu. Ndoda kuti tizvinzwisise, tisangozvibatanidza tichifunga kuti chinhu chimwe chete. Kana kuti zvinhu zvinoita interlink, hazvilingi. Alright. Chekutanga tiri kusaidhi reChristianity. Chinonzi Christianity chaicho hakusi kuenda kuchechi, hakusi kuverenga bhaibheri. Aiwa, hachisicho chinonzi Christianity. Christianity kurarama upenyu hwehumwari spiritually, which means pane nyaya yambotaurwa yekunzi Mwari akasika mweya wemunhu akazofuma nyama yemunhu. Saka kana tiri kutaura nyaya yeChristianity, tiri kutaura zvemweya wemunhu akasikwa naMwari achirarama muhumwari. Izvi zvichizoburikidza nepanyama yake yaakapuhwa naMwari, zvichizoonekwa zvinova zvinhu zvatinoona nemaziso edu enyama kuti uyu anofamba semuKristu kana kuti uyu anorarama neumwari paari. Ndo chinonzi chiKristu icho. Ndokumbira kuti mudzokorodze futi baba. Ipapo ndapabata but dzokorodzai futi.
ndiri kuti inini chinonzi Chikristu mweya wakasikwa naMwari ukaiswa munyama yatinoona nemaziso edu enyama. Ekuti tinoti avo ndiandiselina, but ukanzibata andiselina chaivo chaivo hauvabati nokuti andiselina vari mukati menyama yatinoona isusu. Iyeye akararama paumwari ndicho chinonzi Chikristu. Because iyeye akararama paumwari nenyama inoraramawo paumwari, tozoti uyo anofamba ari muumwari. Ndicho chinonzi Chikristu ichocho. Okay. Saka Kristu is trying to be Christ-like. Ndo chinonzi Chikristu. Kuenda kuchechi hazvireve kuti uri mukristu. Kuverenga Bhaibheri hazvireve kuti uri mukristu. Exactly. Okay. But kuenda kuchechi, unoenda kuchechi uchindokurudzirwa kuti urambe uchiziva nezvekurarama uri muKristu uyowo. This is Hebrews chapter 10 verse 25. Ndo zvainongotaura. Endai musashora ungano, unganai, kurudziranai kunamata, kurudziranai kufamba zvakanaka. Ndo zvarinotaura. Kuverenga Bhaibheri, verenga Bhaibheri so that you may understand him more. Uve neknowledge yokuti Mwari ndiani, yokuti Kristu ndiani. Ndo zvaunoverengera Bhaibheri. But Chikristu kurarama muumwari pamweya wako. Alright. Pamweya. Right. Izvozvo zvino pane question yabva mukubvunzwa futi yanga hanzi kana munhu ava muna Kristu ava chisikwa chitsva. Zvino regai nditsanangure ndichiti chinonzi wava chisikwa chitsva haisi nyama. Mweya wako ndo wava chisikwa chitsva, because mweya wako is a creature. It's not just a spirit being. No. Hatikwanisi kuidescribe kuti yakaita sei. That's why pane achitaura zvema-dimensions. Your spirit can go into dimensions. That's why uchikwanisa kuti muri ku-UK and Selina asi munorota muchiita muri kuZimbabwe. It's your spirit which can move from UK to Zimbabwe. It's spiritually. kuZimbabwe kona handiroti. But okay, what I'm trying to say is you can be in another place, but mimi muri ku UK. Saka chafamba chaenda kune nzvimbo iyoyo, it's your spirit and not the flesh. Okay, got you. So parukunzi you are now a new creation. Chiri kuitwa new mweya, haisi nyama. Mweya ndo uri kuitwa new. Okay. Saka the question yokuti hanzi tinobva tanzi tisiye zvese izvi, which means vari kukuti kanganwai zvemarudzi enyu kana kuti zvemadzinza kana kuti chii. Hapana zvinhu zvakadaro. Hapana, muBhaibheri handisati ndamboona zvinhu zvakadaro. Nemhaka yendiri kudaro andiselina. Let me go kunyaya culture and tradition. Yes. Kana munhu achitendeuka andiselina, mweya wake ndo uri kuitwa mutsva, ari kufamba paumwari, ari kuita zvinoda Mwari. But chinhu chisingagone munhu kusiya dzinza rake, kusiya genealogy yake ndo dzinza. Right? But pane inonzi culture yedu, then kouya inonzi tradition yedu. Itsika nemagariro edu. Tsika zvinhu zvatinoita mukurarama kwedu kana kuti serudzi rwedu rwevatema. Zvinhu izvi hazvinei nekunamata. One of the each and every kana kuti ndingangoti marudzi anoita zvinhu zvakasiyana. Let me give my examples. Toenda kuma Israelites. The way they marry Israelites, ari muna John chapter 14, how they got married. Kana kuti mukaverenga kuroora kwakaita Isaac, kuroora kwakaita Jacob, that's how they get married. Unondobhadhara bride price. Wabhadhara bride price, unoita zvekupiwa mukadzi nababa vemukadzi. Kupiwa kwaunoita, there is a way yazvinoitwa nayo.
haungosonzi kana kuti takukupa kana kuti unotizisa kana kuti kuita sei. No, there is a way yekuti kana uchinzi uri kuroora pachijudha unoroora sei. Kana muchichata pachijudha, I think you can agree with me, kuchata pachijudha white wedding zvinotu zvakasiyana. The other is a culture yevarungu, the other is a culture yemajudha. Okay. Hazvinini kunamata zvinhu zvandiri kutaura nezvazvo, kuroora kuita sei. Then it goes again panyaya yemitupo. Toenda kuIsrael, kune vana vekwaLevhi, kune vana vekwaRubheni, kune vana vekwaJudha, kune vana vakangoerume Benjamin. These are like kwatiri isusu maZimbabweans ndiyo yatinoti mitupo. Ini ndinoera gumbo, chitova, madyira panze akabva kuvashiri. Okay. Right, that's my genealogy. Hazvinei kunamata izvi. It's my genealogy. Iri gumbo okwachitova akabva kuvashiri. That's my genealogy. Saka kana tiri kutaura nyaya yegenealogy, hainei kunamata. Then toenda tradition yedu. Kana kuti regai nditange tradition ye-Christianity. Why would God choose Israel kuti ive iyo ine history yatiri kushandisa as the Bible? Mwari vanotaura kuna Amos voti, of all the families of the earth, I have chosen you to represent me. Which means, Mwari vachida kuponesa nyika, vakatora Israel, vakati ndo uchava mucherechedzo wekuti vanhu kana vakanamata sezvinoitwa kuIsrael, ndiko kuti ndiyanane navo. That's why muri kuona the genealogy of Jesus Christ, who is the savior of humanity, iri ikoko kwaIsrael. Ndo kwazvakanga zviri. That's why pana Kola amboda kuzvitaura but angachiti handigoni kuzvitsanangura. Asi vana Moses vaiziva kuti kune achauya. Zviri kureva ndizvo zvanga zvichizama kutaura Kola ndezvekudai. Kola anga achida kungozama kuti kubva kuna Adhamu wakanga uri mufananidzo weakanga achizouya anova Kristu. Iyeye ndiye anoita kuti pave nemagenealogies ese magenerations nezvese zvinoitika zvikwatinoti Old Testament. Okay. Saka paanozouya anozotanga kuti vanhu anozobva vanzi chitangai kunamata like this. Anodzidzisa vanhu. That's why achizotaura kuti hakuna anouya kuna Baba asine mandiri. Chaari kutaura achisi kuti haasi kuti kana kuti iye mudzimu kana kuti chii. No, ari kuti the way yandinokuudzai nayo yekunamata inini ndo inoita kuti muende kuna Baba anova musika vanhu Mwari. Right. Now, apa ndo pandinoda kuzama pandiri kutaura kuti hazvizombofa zvakapindirana netradition yedu isusu yechivanhu. Because kuchivanhu isusu tinozoti tinotora buti, toenda pachikuva, toenda pasi pemuhacha, pasi. Torova makwati. Izvozvo ndozviri kunzi there is no any other way yekuti unoenda kuna Mwari except through Jesus. Imini mukaita izvozvo hamusi kuenda kuna Mwari. Let us not deceive ourselves. Neyo dzembariro dzinongobata rufu imwe chete but dzimwe dzacho tiki. We can't do it like that. Iye Mwari wacho ngatirarame as Christians. Kana ukati uri muKristu kwete kuti unondozvisanganisa kuti hanzi tiri kumboita tichikurasai baba. Zimbabwe inonetsa kanetiweki ndosaka ndati handirote Zimbabwe. Tiri kumboita tichikurasai. Alright, mamzwapo kuti chii? Ndichazivi haiko zvino ndaconfused for the confusion zveshu. Taura henyu endererai mberi. Alright, ndanga ndichiti inini
zvinhu zvetsika yechishona kana kuti manamatiro anoita atinoti echivanhu ayaya haafe akasangana nechikristu. Saka zvino tichati kuchivanhu kune kunamata here? Tichayuza wedhi rekuti kunamata here kuchivanhu? Right, kuchivanhu wedhi rokunamata ririko, but havasi kunamata Mwari, vari kunamata mafamiliar spirits. That's why muchinzwa kuchinzi inoziva about my genealogy, inoziva zvakaitika mudzinza rangu. Those are familiar spirits. Familiar spirits, they are not angels, no. Demons. But tingati vari kunamata mafamiliar spirits here, because kana uchiona vanhu vechitema vachipira zvavanopira, havagumire pakupira mafamiliar spirits avanoziva akararama before them. Vanoti tisvitsireiwo kuna angwerume motisvitsirawo kuna achakanyuka motisvitsirawo kuna vadhidhimasi, vadhidhimasi mozotisvitsirawo kumusika one, which means kuchivanhu ikoko vari kupedzisira vachisvitsa kuna musika vanhu as the end road to their chivanhu ichocho. Saka tingati vari kunamata here maspirits avo? Right, mubvunzo uripo ndokuti pavari kusvitsa ikoko kuna musika vanhu zviri kusvika here nhandiselina? Ndisingazive baba. Imimi pamuri kunamata muchienda through kuna baba through Jesu, nekuti akati hamukwanise kuenda kuna baba but through me. NdiJesu kauya aitaura. Ndizvo tiri kubvumirana. Munoziva sei kuti zviri kusvika here kuna baba? Nekuti mumwe minamato tinoiziva yainzi iende kuna baba yakaenda kunhingirikini kunonzi kuIsraeri uku. Tikaiona yakaendwa nayo mubhegi. Takaziva kuti yakasvika. Isusu takazongoiona yagumira pamatombo kuIsraeri ikoku. Right, iyaya pane anonzi false prophets. Ndoda kuti mupabate ipapo. 2 Peter chapter 3. Vachauya vachipesvedzera gospel rechokwadi, vachiriita renhema, kuti vawanise dzidziso yavanodzidzisa vanhu. Philip chapter 3 verse 17. Vachauya vachipista shoko raMwari for the gain of their pockets. Ipapo munyanya mupabata 3:17 ya Philip. All right. Baba. Gain of their pockets, which means ndezvenhema zvechokwadi chaizvo mambonzwa pandataura kuti Christian life ichi chaizvo baba tinorarama. Baba, yes. regai ndikudzoserei tisati tapfuura ipapo. Mabvunza kuti zviri kusvika here zvavari kuita kuchivanhu vatema? Ndati ndinopira ndati inini kuchivanhu vatema vanopira kuna Didimasi opira kuna Chakanyuka opira zvichienda kumberi, kwozopedzisira kwanzi svitsai kuna musvika vanhu. Apa muri kuti hatina shuwa yekuti zviri kusvika kapa. And then touya kuchikristu tinodzidziswa kunzi hatikwanise kuimhanya kuenda direct. Tinotofanirwa kuenda nekuna Jesu kuti azotisvitsira kuna baba, of which end result both ways ndeye kuna baba. Saka pauwiri apa, since tiri kuenda through Jesu, are we sure kuti zviri kunosvika? Since mati kuchivanhu hazvisi hatina shuwa yekuti zviri kunasvika, asi kuna Jesu tiri kuenda through, kuna Mwari tiri kuenda through Jesus, mune shuwa here kuti zviri kunosvika? Right, andiselina zvinosvika. Pandati unoenda through Jesus, pane maprocesses anoitwa. One of the processes inoitaridza kuti zvechokwadi zvinosvika, it is receiving the gift of the Holy Spirit. That's one of the processes iripo ipapo. Asi kuchi vanhu vari kureceive all the gift of kusvikirwa ka? Right, chinzwai andiselina, vari kureceive the gift of kusvikirwa handitika. But zvinhu zviri kuitika izvi zvine tinoti zvine chokuita nemweya yavo here, zvinovapa zororo kumweya yavo here, because isusu
isusu as Christians receive the gift of the Holy Spirit. Yes. Inondidzidzisa kuti even panyama yandiri inei, nyama yangu ikaparara, kana ndingati mubayiro wangu hausiri, my prize is not in the flesh, pazvinhu zvinoone spiritual. So I believe kuti zvinhu zvandiri kuita izvizvi, namweya mutsvene ari mandiri anotondiudza kuti inini nababa tiri vamwe, anondipupurira mandiri inini, mweya mutsvene uri mandiri. Then toenda kumweya yemidzimu. Mukatarisa mweya yemidzimu haitauri zvemweya, inotaura zvenyama. That's where the difference is. That's why ndambotaura pokutanga ndichitaura kuti it's about the created man, not the about the kuitika panyama. Haimbofa yakataura zvepamweya kuti mweya wako kana wazofa kana kuti wabva pane ino nyika unoenda wakadai. Baba, ndikubate inotaura kuti tinoenda kunyika dzimu. Inotaura chivanhu, inotaura. Asi nhai andiselina. Baba. Inotaura kuti tinoenda kunyika dzimu kunei zvii zviriko. Imimi kuchikristu inotaura kwatinoenda. Imimi pamakamira ipapa baba. Makangomira pamakamira ipapo. Zvacho zvinotaurwa makambozviona here live. Kana kuti ingori belief yenyu, just like vechivanhu vanobelievawo. Right, it's not about the belief. Ndo papa pandambotaura ndikati tinoenda kuchechi tichindokurudzirwa tichiverenga shoko raMwari richitaura kuti zvichazovei, not in eternity tichivapenyu, no. Baba, amuone kuti pakanyorwa bhaibheri apa vakangongwara nekuisa their things in writing, yeti kuchivanhu havana kuzongongwara zvakanyanya kusvika ipapo, kana kuti vakanyora mumacaves iko zvino asikasapindika asingasaadreseke, saka there is nothing written. Hamufunge kudaro nekuti imimi mune bhesi rezvamakabata zvakanyorwa mubhaibheri, asi kuchivanhu havana bhesi rezvavakabata. Inini ndoda kutraya kuonesana kubhosi, ndozvandiri kuda kutraya kuita. Yes, asi andiselina mubvunzo wangu woti kana vanga vakangwara zvekunyora zvinhu zvakadaro 2000 years ago, vachinyora zvinhu zviri kuitika mukore uno uyoyo, hamuoni kuti zvine reality mukati, other than kuti ava vatiri kutaura kuti 2000 years ago vakanyora kana kuti zvii zvavakaita pa 2000 years ago yacho. Imwe yacho it's not preserved, but the other one is preserved even after beyond 2022. Zviriko zviri kunzi zvichatozoitika, muchaona izvi zvichiitika. Okay. And one of the things andiselina mirai ndimboti pichani, pane chimwe chinhu chambotaurwa nababa vamboya vachitaura apa, vachitaura kuti bhaibheri rakazouya rikazodii. Why is it zviri mubhaibheri macho imomo zvakatenge zvichitotaura kuti ndo zvichange zvichizoitika nemazuva okupedzisira zviri kuitika? Zvakataurwa kunzi ndo zvichaitika nemazuva ekupedzisira, because ukatarisa bhaibheri rinokutaurira kuti hapana chinoitika chisina kumboitika, which means zviri kutoitika zvakatomboitika mukufamba kwavakaita ana Abrahamu nana Mozisi. Ndosaka zvakanzi hapana chiri kuitika iko zvino chisina kutomboitika. Saka kana zvakaitika tirungoriita repetition yezvinhu zvakaitika, ndo zvatiri kuona. Inini chandiri kufunga baba ndechekuti even up to now unoona munhu mutema achigadzira gadget yake yechinhu chinotonoshanda chichidrowa mvura mudhishi ichitoningirikira engineering, but isusu hatina kupiwa njere dzekunyora. Whereas murungu akange anyora bhuku rake zvaanenge aita ndo zvakutoita kunge zviri more important. Ndo maonero anguwo inini nemafungiro angu. But why is it zvinonyorwa izvi nevarungu izvi zvinobata the spiritual man, not the physical man? Zvinonyorwa zvipi zvemubhaibheri?
why is it zvinotaura zvespiritual hazvitaure zvephysical? Saka zvekuchivanhu hazvisi kutaura zvespiritual because kana tichitaura nevadzimuka hatisi kutaura nevanhu ka tiri kutaura maspirits akaenda kudhara. That's why manzwa ndati mafamiliar spirits. Saka naAbraham wanga wasiri mafamiliar spirits nana Moses. This is the good part yangu yandinonyanyofarira handiselina about Christianity nechivanhu. Right. Chivanhu bhaibheri rinototsanangura zvechivanhu kuti zviriko mubhaibheri imomo zvinototaurwa kwete zvechivanhu chema-Israelites, no. Chedu, even our culture isusu. You know why richitsanangura kuti kune chivanhu chedu isusu? You know why richidaro? Because it happened in that time. That is why it was recorded. They were not recording it from nowhere. They were recording according to how it happened. Zvakatoitika. Andiselina. Baba. 2000 years ago. Yes. Isusu the Nguni people tanga tisati taapano patiri. Okay. The Nguni kwakuine the Cushite people vanga vari kuEthiopia uko ndo kwakuchigumira vanhu. Tiri vanhu vatema tese iAfrica yese saka ndinongodavira kuti tisu taitorehwa nekuti ipart of Africa kai. Yeah, but that's why mazonzwa ndati what about our culture yatakuita ike zvino yenecromancer? Iyo yenecromancer. Chiru baba ningirikini break it down chirungu chenyu mukange makunditaura nezve necromancer. Kana tichitaura zvenecromancer handiselina tiri kutaura nezvekukonzauta vanhu vakafa. Ndo inonzi necromancer. Konzauta vanhu vakafa. Yes. Okay. Saka why is it bhaibheri rinotaura kuti izvi hazvidiwe kana kuti mukurarama kwavanhu baba anozviti munhu wavo kana kuti munhu waMwari. Kana muchitaura zvana Mwari waAbraham havana kufa here? Ana Abraham nana Mwari waIsaka havana kufa? Handiselina. Baba. Hatisi kutaura Abrahama, tiri kutaura Mwari waAbraham. But muchivanhu chedu mukutaura kwatiri kuita mazuva anoka tiri kuyuzana Mwari waAbraham naMwari waIsaka vanhu vakafa kudhara. Saka why can't we say Mwari wachakanyuka? Upi nai handiselina. Pane dambudziko. Christianity rekainditi yambotaurwa mukataura mazwi ekuti ipedzisirei ndiri kuona vanhu vamucomment section vakucomplain. Yes. Pane yambotaurwa yekunzi pana mama vambotaura vachiti hanzi ini ndakanga ndiri muchechi midzimu yangu ikauya ikaita sei. Ndo first caller ndoda kuti mama vandoverenga 2 Corinthians chapter 11 verse 14. 2 Corinthians inoti chi baba mune bhaibheri ipapo? 2 Corinthians. 2 Corinthians 11. Yes. 2 Corinthians 11 ichi? Verse 14. Nomanje vana havanyatsooneka verse 14. Ngatitangirei pa13. Regai ndiverenge ini. Verengai. Regai ndiverenge. For such are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into apostles of Christ. And no wonder, for Satan himself transforms himself into an angel of light. I think inobatsira kana vakaiverenga vakainzwisisa inobatsira. Hakuna Satan anozombonzi anochenurwa oita waMwari. But Satan iye pachake anozvitransforma oita senge waMwari, but iye asiri waMwari. Saka muri kuti amai ava ndi Satani vari kuzvichenura?
ndiri kuti akavavhizitira, handina kuti ivo, akavavhizitira. Yes, akavavhizitira. Kana kuri kuti vakatsvaga kutsvaga Mwari, kunyatso kutsvaga Mwari, zvinopera zvavo. The gift yavainayo yekuona nekuita sei inoramba iri pavari, but ari kuvaudza uyo anobva, uyo ari kuvaudza uyo ndiye asiri right, but ivo vane gift yeprofesi but yakahijackwa nerima. That's why muri kunzwa vachitaura kuti ndinotoita zvokunzi uyu akadai, uyu akadai, uyu akadai, uyu akadai, kana kuti kumidzimu yake anofanira kugadzirisa izvi zvakadai. God hates necromancers. God hates the worshipping of the dead. Saka hakuna mweya waMwari unozombouya uchitaura kuti endai mundogadzirisa zvevadzimu. Hakuna zvakadaro. Pakaipa. Asi kana muchiti God hates the worshipping of the dead. Yes. Muri kuremember Jesu achifa achipinda munhingirikini make achinovigwa vachizoenda after 3 days vachinoona asisimo whatever. Handiti akatofa kuti ficha iko. Iyo handiselina. That's why mambonzwa ndati zvinoda kuverenga bhaibheri kuti aiwa isimburu taita kunonzi SU taita. Tiri kubvumirana here kuti Jesu akatoroverwa pamuchinjikwa, akatofa, akatovigwa, akamuka muzuva retatu. Tiri kubvumirana? Handiselina. According to bhaibheri tiri kubvumirana here? Handiselina. Baba tiri kubvumirana here? Handiselina, imbonditeererai ndiitsanangure nyaya yamuri kutaura. Hatidi kutarisa zvinhu from a distance. Bhaibheri rinotaura kuti Jesu akaroverwa pamuchinjikwa, akafa, akavigwa, akamuka nezuva retatu. Yes. Right? Asi ngativerengei shoko raMwari kuti zvii zvakaitika mamazuva matatu iwayo akanga akafa. Because isusu chatinongoziva ndechekuti anga akafa pamazuva matatu. But Bhaibheri rinototsanangura kuti pamazuva matatu iwayo zvii zvaiitika. But akafa. Jesu musi waakapinda mubwiro, akaenda kunyika yepasi, akandotanga kuparidza for 3 days, akadzoka. Musi waakadzoka, Bhaibheri rinotaura kuti pane vakanga vafa vakaonekwa muJerusarema. Musi waakamuka iye, pane vakamuka naye, panozonzi makuva akazaruka, vakafa vakauka. Literally, Jesu musi waakafa, akaiswa mubwiro, akaenda kuSheol, akandotanga kuparidza. After 3 days akadzoka. Akazoonekwa napenyu after 3 days, but he was not as such dead. Nokuti iye pachake anotaura kuti hakuna anokwanisa kutora upenyu hwangu, asi inini ndinoisa upenyu hwangu ndomene. Paanofa Jesu anoti mumaoko enyu Baba ndaakuisa mweya wangu. Haana kuti ndaakufa, anoti ndaakuisa mweya wangu. Nyama yake yondeiswa mubwiro. Saka chakaiswa mubwiro inyama yake, iye akanga ari kupi, zvii zvaiitika. Ndo zvinhu zvatinofanira kunge tichitarisa izvozvo. Zviri mubhaibheri. Ngativerengei bhaibheri. Regai ndichidai inini thank you so much for your contribution. Mataura zvamataura, asi Jesu akafa, akavigwa, akamuka mubwiro, aspiriti. Veduwo vadzimu ava vanongofa, vonovigwa mubwiro, votonyukawo vamaspirits. Thank you so much for your contribution, Baba. Pakaipa. Asi manheru ndinodavira kuti tichadzoka chine chirongwa. Chine makakatanwa chironga ichi. Maita henyu necontribution yenyu, Baba ndatenda. Thank you. My God. Confusion for the confused, Yeshua. Ndinokuchingamidza ipa chirongwa makadii zvenyu. Hello, caller. Hello, Mali. Tamuka nekuswera yedu meno kwamuri ikoko.
Watiri kuri nani zvedu ndangoti regai ndingoya tizoonesana. Tione, ngationesanai kani mukoma vangu, ngationesanei. Pakaipa. Muri kuti chi? Kuonesana. Ndizvozvo zveshuwa. Ndizvozvo mukoma. Right. Navanoda kutanga kutaura ndeyekuti zvamukutaura zvekuti vadzimu nevanhu hazvina kutanga muZimbabwe. Hachizhinji kwadzimu hachina kutanga muZimbabwe. Zvachinoda kuitwa kupersonalizwa nemaZimbabweans. Okay. Indawo yekuti isusu semaZimbabwe tinoziva zvinhu zvakawanda. But pashoma zvatinenge tinazvo tovatoda kuziva zvinhu zvakawanda. Alright. Yet hatina zvatei tichiziva nekuti tine nungo dzekutsvaga tega kuti tibvunze kuti zviri kubva kupi zviri kuenda kupi. Zvokwadi. Varungu vanozoita kunge vanoziva because varungu vanotora history yavo serious, vanogona kuenda deep kunoona kuti ainzi King James akazvifambisa sei abva kupi. Vanokudududzira history yavo yese. It's true. Very true. But maZimbabwean are misled by people vanofunga kuti mudzimu yakatangira muZimbabwe. It's a lie. Mudzimu inotangira muZimbabwe iri muBhaibheri. Andimazvona. Tiudzei tinzwe. Zvemudzimu zviri muBhaibheri, vhurai pana 1 Samuel 28 verse 11 munzwa kuti so akanobvunzira kunani. Ingovhurai antiseri nava one bvai mangovhura katinzwe kuti Samuel akanobvunzira kunani. Mati chapter. It's like it's andira Bhaibheri panapa ndiri kuti ndizotaura zvisina kunyorwa nenda kuti vanhu vazive zvinhu zviripo. But problem yatinayo maZimbabwe inayo kuti chinhu chakaita familiar muZimbabwe chino chanzi chakatangira kuZimbabwe, which is not true. Okay. Midzimu iri muBhaibheri yakatangira muBhaibheri. Iri muBhaibheri. Midzimu iri muBhaibheri. 28 verse 11. Pa 1 Samuel 28 verse 11. So anonobvunzira kuvanhu kuti shedza Samuel auye pano. Midzimu iyoyo yaibvunzirwa iyoyo zvirimo. Mukoma CJ mune shuwa here nezvamukutaura imi? Mati 1 Samuel ani? 28 verse 11. Mirai tingomhanyira ku1 verse tione kuti mukoma CJ vari kutiudza zveshuwa here kana kuti vari kutifoyera. Ihanzvadzi yangu saka ndinongoti vari kutifoyera. Regai tione. 1 Samuel chapter 28. 28 here. Mati 1 Samuel. Kuinda hakuna 2 Samuel ese. 1 Samuel chapter 28. Anenge aripo 1 Samuel chapter 28. Tingoti iroro 1 verse racho tinzwe kuti wakabvume. Verse ani? Pa verse 11 yacho notangira pa verse 11 achibvunzira so. Pa verse 11 inoti at this the woman said, whom shall I bring up for you? To this ndiyo here? Ndiyo jayo. Okay. At this the woman said, whom shall I bring for you? Whom shall I bring up for you? To this he said, bring up Samuel for me. When the woman saw Samuel, she began crying out at the top of her voice, and the woman went on to say to Saul, why did you trick me when you yourself are so? Wait, Auntie. Yes. Aiwa, explain naye ndiyetsogona kuverenga zvakanaka. Zvamatoverenga ipapo zvatokwana. Panoti bring up for me Samuel. Samuel anga afa ipapo. Saka uyo anga asisina mweya waMwari. So anga akutsvaga kuti aziye zvinhu zvakawanzika zvaMwari. Saka akaenda kune munhu anoita zvemudzimu akati shedzani Samuel auye kuno nditaure naye. Samuel akashedzwa akauya akatotaura naSo akati mangwana iwe unenge wafa ndiye ndinewe. And he died tomorrow. So saka Samuel aibudira pana So. Akashedzwa nen'anga akauya akataura naSo. Mukaverenga vese mukazoona time munoverenga yese. Akatoshedzwa nen'anga iyoyo akauya akataura pana So akatomuudza zvinhu zvakaitika kwete zvekunyeba. Akamuudza zvinhu zvechokwadi zvekunyeba. Unenge wafa. So apa ndataura
nenhau iyi kuti ndide kuti vanhu vanzwisise kuti mudzimu vanotangira zvavanoda kuita kuda kufamiliariza nezimbabwe kuti mudzimu vanotangira kuzimbabwe wakagara uriko zvemudzimu zvakagara zveiko. Alright. Saka apa kusaverenga bhaibheri redu zvakanaka kuti ndosaka tisingatozive kuti midzimu yakatanga kudhara. Midzimu yakatanga kudhara kwete handanamudana ndeva 1845 1817 manje apa bhaibheri ratonyorwa kare zvemudzimu zvanga zviriko kudhara. Saka ngavarege kuti hanzi mudzimu yechizimbabwe vanorasiswa nevarungu kuti zvemudzimu varungu vacho ndo vaitoita zvemudzimu ivavo vavanotaura ivavo. But at the same time mukoma CJ muri kuremember ndataura kuti bhururu vangu vanoti Chikristu imimi munoziva kuti midzimu ningirikini kupira kwedu here midzimu yedu hamu understand nekuti takazozviunza kwamuri imu ndo zvinotaura baba wepano inini ndakatombozvitsamwirawo kuti munotaura zvinhu zvakadaro sei. Right, ipapo vakataura kudaro vari right, but ndikubatsirei chinhu one. Varungu vakafanana nekunana United Kingdom America, United Kingdom America naItaly enda ukoko. Chikristu hachizi chavo futi, haizi culture yavo yekunamata iyoyo, haizi culture yevarungu iyoyo. Because havazi vemunzvimbo idzo dzino, because ukatarisa bhururu wangu mu-English but ukatarisa history yake chaiyo ano-originator from Scandinavia. Right. Vanhu vakapiwa chitendero ichi chekunamata ichi vakapiwa naMwari kunzi vachibate ivo vagochichengeta ivo vagoparidza ivo kumberi kune vanhu vese vagoponeswa nekuti Jesu achiuya panyika panototaura dzangu dzisiri dzedanga rino iri dzichauya mudanga munomu. So nhowai dzaita idzodzo ndononzi Babylon. Makanzwa ndofunga makateerera vanhu vanotaura nezveBabylon stereki. Chinonzi vanhu vanoita zvinhu zvisiri zvamwari, vanhu vasiri maIsraelites vakasarudzwa naMwari vakatsanangurwa naMwari. But problem yataita manje nevanhu vekuZimbabwe isusu obvious munoziva kuti semaZimbabwe mukoma CJ apananda koklarify yekuti points mukoma CJ foni yavo inonetsa o network yavo inonetsa kwavari. ndofunga mazvoona muri kundinzwa irandi. Muri kuita muchikata reconnection yenyu mukoma CJ. Alright, sorry. Right, naida kuti apa nachida koklarify kuti zvemudzimu kuti haunotanga nemuZimbabwe ndofunga mazvo uverenga makazvinzwira. Pakaipa hanzi midzimu haina kuti mukaverenga chaiko mukaenda kuna Samero uko midzimu haina kutangira kuZimbabwe uko yakagara iriko kuna Samero uko vachitopira vachitonovhunzirawo zvinhu zvakagara zviriko including tsika dzavo vaivetowe netsikawo nemagariro avo avaive navo. Saka hanzi hatizi risi takatanga nazvo but isusu unfortunately zvedu hatirekodhi asi ava vakanga vakangwara vanorekodha zviri recorded, therefore yakuita kunge evidence nekuti iri recorded and kana iri recorded itori evidence atori maV11 whereas isusu chivanhu chedu hatina kana V11 kana tikanziburitsai tine V11 repapa noti rakanyorwa. Yes. Right, ndichitaura kudaro handisi kukurudzira vanhu kuti vanamate mudzimu ndoda kuti mundinzwisise randangoratidza kuti vanhu vazive kwazvinobva. Jesu achiuya manje, Jesu azouya manje anozoudza Peter mukaverenga pana Matthew 16 verse 18 Jesu anozoudza Peter kuti upon this rock I will build my church. Handiti mazvona. Jesu akatotanga church isinei nezvaitwa nana Moses, isinei nezvaitwa nana Abraham. Saka akataura pana Peter kuti on this rock I will build my church and the gates of hell shall not prevail. On this rock I shall build my church, not kuti I have built, because akati I will, which means it was in the future. Handi mazvona. I will, not kuti I will build my church. Jesu auya akatoita rubbish zvinhu zvese zvanga zviriko zvese zvaifamba zvese kumashure. Akati I will build my church, ndobva kwagadzirwa church nyowani naJesu. Agadzira church yake nyowani ndo yakatanga inonzi New Testament church. Old Testament zvinongoreva kuti Old Covenant.
New Testament is just a new covenant. New covenant yabva yauya. New covenant yabva yauya. New covenant yakaita rubbish zvinhu zvekuti maJudha nevaGreek havadyidzani. maJudha nevaGreek vanga vasingadyidzani. Handiti mazvona. Yakarabhisha zvinhu izvozvozvo. New Testament yakabva yauya zvokuti mukadzi akaparidzire vanhu. Yakazvirabhisha izvo yakaita kusisina mukadzi kana murume, muJudha kana muGreek akadzingiswa kana asina kudzingiswa. Handiti mazvona. Yakatanga kubatanidza kuunifya nekurectify mistakes. Makatoverenga kuna Galatians inototaura futi kuti dai kururamiswa kwaiuya nemurayiro, kureva kuti Kristu wakafira pasina. Kureva kuti vanhu vakanga vari kumashure ana Abrahamu havana kumbobvira varuramiswa nemurayiro. Havana kana chavakaruramiswa nemurayiro panacho. Nhasi unoyu nawo ndosaka muchiona prosperity teachings dzinodhira neold testament dzire neNew Testament. Havabate New Testament because according to the New Church of Christ, Old Testament yese maparidzirwo yakaitwa haikwanisi kugara ipapo because yakaonekwa kuti ine utera. Handiti mazvona. Bhaibheri rinototaura kuti zvakaonekwa kunzi Old Testament ine utera, ndosaka kwakauya imwe New Testament. So vanhu ngavanzwisise chinhu one, kana tichitaura zvekuti kunamata mudzimu hatisi kutaura zvekuti vanhu vanonamata mudzimu kuti inini ndotaura kuti ndifidhe hwai kwete kuti ndifadze mbudzi. Handifadze mbudzi zvekuti mbudzi dzachema kana dzaita sei haisi problem, but hwai dzinofanira kunzwisisa kunamata mudzimu hakudiwe naMwari. Mwari akaunza Jesu ende kunamata akuitise mari. Munofanira kuzvinzwisisa ikoko. Hakuna chinhu chinonzi kuitisa mari pakunamata. Kunamata hakuitise mari. Mari inotsvagwa, mari inosenzwa. Handiti mabona. So tane vanhu vari very lazy vanoda kundoita kuti I receive, then wozvachara kuti Mwari wacho haasi kundinzwa ndangoita receive, regai ndimboenda kunoita zvekupira. Oenda kunoita zvekupira zvobva zvanokufambira wobva wati zvekupira zviri nani, zvinhu zvangu zvakandifambira. Zvinhu zvenyama zvakafamba, mweya wenyama ndo wakafamba. Ko mweya wemukati uri kuita sei? Munhu wemukati ari kuita sei? Because munhu wemukati akakreatwa naMwari, ndiye akatanga kukreatwa naMwari munhu wemukati. Anonzi God created man in his own image. It was the spirit that is like God, not the man, the formed man. Because body takataza body yenyu handiseri naneni zvakatosiyana. Imimi na SIS MELLY makatosiyana. Handi mazona. Imimi na bururu makatosiyana. But panonzi God created man in his own image. Which man is created in God's image? Is it you? Is it Auntie Melly or is it bururu? Handi mazona. Good question. The one which was created in God's image is the spirit in you. The spirit in you is equal in all men. Okay. In one spirit. Okay. Okay. The formed man will not inherit anything. The formed man will be destroyed. Ndosaka pakazonzi ivhu kuivhu, nyama kunyama. Inonzi ivhu dota kudota. Hapana munhu akafomwa naMwari anoenda kudenga. Handimazona. As a spirit. Munhu wakafomwa naMwari, ndosaka Mwari akati munhu uchadya cheziya. Munhu ngaashande. Munhu anowana mari nekushanda kwete I receive. Unogona kuenda kuchechi 365 days uchireceive every Sunday in Sunday out, you never win. Handimazona. Izvezvi kune mumwe atori nembiya pamake ine zvinhu pasi pembedha akamirira kuita mari nemushonga. Handimazona. Akatomirira kuti mbiya iyi ichandiunzira mari, haasi kuda kunoshanda. Handimazona. Mbiya dziya dzozomunzira mari otanga kutambura, otanga kuita sei. Bhaibheri robva rati the blessings of the Lord makes one rich and he adds no sorrow. Ukangona chinhu chekuti chinozokupa sorrow, it does not come, it's not coming from God. Handimazona. Bhaibheri parinototaura ipapo kuti the blessing of the Lord makes one rich and adds no sorrow. It means pane humwe upfumi hunouya nekuchema. Handiti mazona. Pane humwe upfumi hunouya nekurwadziwa. Nokuti unenge waita upfumi asi ukurwadziwa, kuratidza kuti hausi upfumi hwaMwari ihwohwo. So vanhu ngavanzwisise chinhu one, kuti kana Mwari achitaura nezvekunamata anenge achitaura nezvekudhila nemunhu wepamweya, kwete nemunhu wenyama. Munhu wepamweya. Makaenda kumapostori vanobatsira kuti hanzi usaite cheupombwe. But Mwari cheupombwe chaanoramba ndechekunamata vamwe vana Mwari, kwete cheupombwe chekuti ndarara nemumwe munhu. Ndosaka muchiona Moses David akarara nevakadzi vakawanda, asi Mwari akaramba achifamba naye kusvika Jesu azvarwa kubva. Mukoma CJ, muri kuti iko? Ndikudze andi. Handisi kuti inini vanhu vangaita upombwe, handisi kutaura zveupombwe. Asi ndoda kuti munzwisise chinhu one, kuti Mwari paanenge achiparidza anosenzesa zvinhu zviri physical, kuparidza zvinhu zviri spiritual. Chinonzi upombwe naMwari, kunamata vamwe vana Mwari. Ndo unonzi upombwe hwakavengwa naMwari pasi pezuva ihwohwo, kunamata vana Mwari. Handimazona.
upombwe hwenyama hwamunoita hunogona kuregedzeka. Ndosaka muna munhu achiti akapomba akarara nemumwe mukadzi kana nemumwe murume, Mwari anogona kumuregerera ototransformwa, otosiyana nekupomba, otonamata Mwari wake, otoenda kudenga. But ukaenda kunonamata vamwe vana Mwari unogona kufa uri muzvivi, ukatofiramo, ukatoparara. Handiti mazvoni? Haufa wakasunungurwa, haufa wakaregedzerwa, wakaregererwa naMwari. So vanhu vanofanira kuve kuti vakaverenga Bhaibheri varinzwisise, because ukatadza kuverenga Bhaibheri uchirinzwisisa unogona kudzimara wakuita zvinhu zvaunofunga iwewe kuti ndo zvakanaka. Because mapostori makaanzwa achitaura zvekuti usaite cheupombwe, unoti vanhu vanonamata ava, but chiita sei unhu hwavo hwavari kuita manje necheupombwe chavasiri kuita, unotoona kuti hapana kunamata ava. Because ndo vanhu vane utsinye chaivo chaivo, vanhu ivava vane utsinye husingaite. Handiti mazvona? But vanenge vachitaura kuti usaite cheupombwe, vanobatira pamutemo. Handiti mazvona? Which sezvandakutaura Mwari akatedzera kuti murayiro chaiwo chaiwo wakatadza kururamisa munhu. Hakuna munhu anoruramiswa nemurayiro, inyasha. Hakuna munhu anozviruramiswa grace. Inyasha. Murayiro unogona kubata sabata kubva kuti zvarwa uswa ufe, but haugoni kururamiswa nekubata sabata. Handiti mazvona? Unogona kubvisa chegumi kubva kuti zvarwa uswa ufe, haugoni kururamiswa nekubvisa chegumi, unotoruramiswa nenyasha. So vanhu vanofanira kunzwisisa chinhu 1 kuti inzira 1, hakuna zvinonzi nzira 2. Nzira yekuenda kudenga i1 ndi Jesu Kristu. Jesu Kristu anova iye ndiye zvakare Mwari. Handiti mazvona? Ndiye akadzika panyika panapa kuti asunungure isusu. Jesu haazi mudzimu wevajudha zvanga zvichitaurwa pekutanga paipai. John 1 anotaura kuti pakutanga, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Handiti mazvona? The word was God. Pakaipa mukoma CJ ndakukukatai nekuti ndine kwandiroda kumhanyira, asi manheru tinodzoka apa vakomana taita kuvhura kenofu wemuzika, asi kuonesana nekudzidzisana kwatinenge tichida kuita. Ndinokubatai mukoma CJ manheru, tinodzoka futi tichikontinya nediscussion yedu. Ndatenda. Ndatenda. Andichatore macalls iko zvino. I just want to go back to that lady because I've got to go somewhere. But manheru tinodzoka futi. Vakomana zvine nharo zvinhu zvacho izvi. Zvine nharo. I'm looking for the number kandivafonere anti ndivaite closing remarks avo. As I said, I would go back to her. Hakomana, pane nyaya. Vakomana kusaziva kunoparira atenzi. Kusada kudzidza nekurava zvinhu zvedu nekuinvestigata zvinhu kunotiparira. Unenge wangobvunza nezvimwe iwe usiri tombori kana well informed. But hey, ndo zvakanakira zvirongwa zvedu zvatinoita. Tinodzidzisana, tinoonesana zvinhu zvakawanda zvechivanhu. Tiri kuzvidzidza zvakawanda stereki. Ndinoona antifufu kusoko vachitraya kuisa tumakotsi twavo twechivanhu vatema vachitidzidzisa zvinhu. Nevamwe ana muchembere vakangosiyana vandisingazivi hangu, ndangomenshena ivo. But I'll post it well in advance. I can't really say until havachapindure. I can't really say what time we will be coming back. But let's come back again tonight and deliberate so that probably 1 or 2 people will learn something about Chikristu kana chivanhu chedu. Remember ndati kana tiri kutaura zvechivanhu chedu hatisi kutaura zvetsika nemagariro, but tiri kutaura zvechivanhu chedu in broader senses, zvemaspirits izvozvi, zvemaspirit media, even maspirit mediums edu atinawo. Kwathrowiwa zvakawanda. Vamwe vakatimhanyisa negenealogy dzedu. Vakatiti kuchikristu ukatarisa Jesu akataura genealogy yake ichinoningirikira. Tikazotaura zvimwe zvokuti Jesu wakafa vakavigwa kwemazuva 3 vakazomuka. Saka mukufa vakatoita spirit vakazomuka vaspirit. Nekuti mukumuka kwavo handizivo kuti vakazoonekwa physically here kana kuti vakange vakuoperata spiritually. Tinotarisawo kuvadzimu vedu,
tinotarisa kuti vanhu vakatofa asi ivo panyama havana kumuka sekusamuka kwakaita Jesu. Vakamuka vari maspiriti. Saka tochizvibvunza kuti saka zvakasiyanei? Vese maspirits kaya vakadzoka vachioperata through maspirits. Aiwa mukoma CJ vatipedzisira vatiti mhanyai kuna Samiro, vakanoti zvemidzimu zvakanga zviriko kudhara. In iyewozve zvakanga zviriko. Once he wasn't spirit, it was physical resurrection. Saka akadzoka akafamba futi nenyama here nai Jenny go. Akadzoka akafamba nenyama futi. Regai tigonzwa manheru kuti ndizvo here zviri kutaurwa naJenny go. Jenny wozofonaoka wotiudza kudzidza hakupere wedway. Unfortunately I can't take any more calls because of zvandakatarisa kumberi kwangu. Ndinokuonai manheru. Let's come in and say our piece, because each and everyone ane belief yake ya ano believer. Kungoti mukubelief idzi vamwe vakangwara vakanyora zvinhu zvavo, vamwe vakapusa vakasarekodha maV11. Mazuva ano takungonzwa kuchinzi maV11, uya neV11 yako, uya neV11. Kana pasina V11 pano pasocial media nyaya inotobva yaclose. Anditi chapter inotobva yaclose. Saka kune vakaita zvakangwara vakanyora maV11 avo ekufamba kwakaitika munguva dzana Moses nana Abraham pane V11. But chinotaura kuchivanhu totomboisa V11 rakanyorwa iro pasika. Hatina V11 kana bodzi ratinoziva. Tinongonzwa iri yese nekutaura nemuromo, asi kuti tizoti pane chakanyorwa chaipoka hatina. Ndiyo nhamo yatiinayo. Asi ngatisanganei manheru, tionesane, tikurukure, tidzidze. Hatingati uya ari right kana kuti uya ari wrong. Tiri in the process of kudzidza. Asi regai nditi ndisati ndabva, munhu nemunhu ane zvake zvaanobeliever in. Anti wakundifonera, ndachida kuti waite last word yawo. Anti? Hello. Ndanda kutovhara. Mukangoita ma last words enyu tichadzoka manheru. At the moment mukangoisa ma last words enyu amuda ku pane zvese zvamanga muchitaura. Mungoti waindirawo off pamaonero nemafungiro enyu. Okay, to round off ndezvekuti zoni, people they always talk based on the book that was written. The book is just like a manual, and it is manual how to operate. Okay. Chero ukatenga TV unopiwa manual, but actually if you are able to access what is inside that TV, you can actually do the practical without the theory. Yes. And it. So theory, it allows you to channel, to be able to be practical, and it. Okay. People, they need to understand Uguti, in this world, you need the 4 elements for you to be fully manifested. Isusu vanu veku Africa, we are earthly element. That's why we use a lot of herbs. Okay. We use a lot of herbs kuti vanhu chedu vanoziva makwenzi. Okay. Then if you take up to another dimension, that is the water element. Kuneva profita vanogoshandisa mvura. Anditika. Vanhu vanoshandisa mvura ava, they've tapped to a dimension that is, we call it the water element. So there are accords and there are potholes. There are secrets. It's just like you getting a manual to channel, as I said it. But it doesn't around only in the Bible that was written by men. Whenever they were writing the encounters that they had. Yes. Things that they have tapped into. Coming again, there's a air element. Psychic, palm healers. Healing comes by faith, which you believe in that energy that you are using. And now, because we are fire element, fire, in the name of Jesus, fire. Why is news also are there? Why is it all these things involved in those 4 elements? What is the secret beyond this understanding what we call religion today?
what we call tradition. When it comes to tradition, it's because of the geographical area where we are. Munhu wese ane tradition yake, but that doesn't say that in that tradition there's no spirit that supports the tradition. For it to be sacred, there must be a spirit that supports it and that protects it. And it. So going back now, rounding off, when it comes to the Bible in a kawanda where people, even Satan himself, about Satan, that he came as the angel of light. Listen here, my brother, Kanwaka Terera. Satan was once in the kingdom of God. The Bible says that Akachiva, the creation and the stones that were given to Jesus, as you said that Jesus was ever there. Jesus was there in the spirit. And it. So if Jesus was there in the spirit, he came and manifested in the body. The Bible goes to Jeremiah when God says to Jeremiah, I knew you before you were formed in your mother's womb. He was a spirit as I was a spirit and I was sent here on earth. Munwese, he is a spirit before he becomes the flesh. So Sanete Kane trying to confuse people with Jesus. Where you were there. Before you were formed in your mother's womb, God ordained you, predestined to you. You were destined for a purpose. And we have our manual, we have our books. They were written in the caves. There's a lot of things that people they don't know because Munwesa Gango Manira in one element, which is the church. And the church vanoshandisa chi, the church vanoshandisa water element, vanoshandisa fire element, but they neglect the earthly element. Is also the mother earth, makwenzi. But you drink tea, unoska, you do everything that this earth produces, you eat it. But the spirit that supports that element, auskuda. So for you to be in oneness with God, you need the four elements to be activated in your life to see beyond the earthly realm where you live. Kusapembedza amidzimu or upembedza midzimu. There is a spirit that is above all spirit. That is the omnipresent God. And then dear anoziva zese what happened when? You cannot define God and live. You cannot define God and get an answer. God remains God and he can never be a man. So munano we see the Baba. If there is a Baba, which means there is a mother. So let's not confuse ourselves with God is a man, as in which man? Or God is my father. So if he's your father, where is your mother? To bring it to conclusion, for you to be fully manifested. So if you're still calling God your father, you have not understood the divine God, the highest power. So the Bible says is Zakaverengwa, Bagayenda, Baga analyzer, and analyzing it for their own benefit. My church leaders, they are very rich. I saw another Christian pastor in America. He came back, he said he's sorry for making people pay the tithe. It is the doctrine that he created. Yeah. So he came back to his senses. Why? Because in the same Bible, you can take evil. In the same Bible, you can take good. But God said, listen to me and discern. When you are discerning, you stand in the truth of the spirit that is above, the highest power, which is God. Then the voice of God will come and show you which one is good. There's no way Satan can come again and show you the light. At the end of the day, he said, come to me and burn you to hell. It doesn't make sense. Ooh. It only needs a revelation. And what is only once you are my child, after that I'll be burning you in hell eternally. No. There is something that is planted within the Bible. As I said, it is a manual. If you are able to break the codes within the Bible, you'll be able to tap in another dimension. But if your brain is brainwashed of believing what is written without you analyzing and meditating to that word to understand what is it really that the Spirit was trying to say here. That's why some people, church, you don't manifest. I have a testimony. I will say, if I stand with God in emidzimu yangu, tinosvikisana kumapena. Why? Because if you come with makwenzi ako element, I will change and I will use the fire. And the fire of God consumes.
But pastors vanoziva that element. When you come to the water element, vanhu vanoziva. But now we are so brain African washed to a point kuti zvese midzimu ndeyedu. Aiwa, midzimu, they have a purpose. That's why munhu anogona kupindwa name a spirit, we call it being possessed. Why? You are lacking something. That's why you are able to be a vessel of spirits. Because if you stand in the truth that you are standing, chero midzimu inouya pauri kuzobatsira mabasa ako, haizouya as the angel of light, the Satan. Anogaina chi Satan kuponesa vanhu vaMwari. Anogaina chi, what is the fight between God and Satan if God created Satan? What is it that is hidden? Kuna iye Satan anozibei. Why God did not kill him when he threw him out in his kingdom? Why did he say leave him? Even if when Jesus was walking his disciples, there's a time when the sons of Sceva, they were casting demons. Jesus himself, he said, leave them. If they are not fighting against us, they are fighting the same battle. Leave them. Why will God keep on contradicting himself in the Bible? If that's the Bible, you will say, leave Satan. I have chained him. I have thrown him away. He's in Hades. So why is it that if Satan is one, is not omnipresent? Why we keep on binding him? Today we bind him, Kumaso. Mangwana Roma, we bind him. The other day binder. And it is your manifestation of you not understanding what is being binded and what is the manifestation of the spirits. Yeah. Because you keep on binding today, Nasi, wandi binder. Mangwana ndabuda, ndakwenda Kumaso, wandi binder foot. No, it doesn't work like that. God is said, I am one. And I'm only present everywhere because he is divine. But Satan is not divine. Ndipo patot is only look for the search within your spirit and search the spirit of God. When you are in church. Hello? Hello. Go on, Auntie. I'm almost about to leave. You can finish off. Okay. When you are in church and you are activated there in the church, there is no need for you to demonize the other people who stood in the earthly realm and practiced the gift that was given unto them. If you go Kumasowe and your spirit is there and apana chinu chakashada, don't come and say vanana papa unless the voice that is within you begins to be telling you, Pastor, we are just know there's a message from above. It is your time to move. Do not demonize because wakauta nemumamuno. Did really God and the spirit and the angels come and tell you? Wow, thank you so much, Auntie. And I wish when we do program Maneru Munobatika, but thank you so much for coming and sharing what you know. Ndatenda zvangu. Have a very good day. Okay, that was Auntie winding off. I had asked Die kuti ndichava call her back. So for today, this afternoon, that is all we can do and all we can say. What you can do is, if you didn't understand anything, you'll find that at some points, I personally didn't understand some of the things that were being said. There was someone that I kept on saying, because I was trying to digest. Ndokudzidzira kwachoka. Hapana pakati pedu, angati izvi zvangu izvi ndo zviri right. Hapana pakati pedu. Asi, tinodzidza uye kupika nezvatakakura even kusunday school tichinzwa totangawo kuzvianalyze kuti tione kuti zvakamira sei nekuti nyaya yacho iyi pakaipa. The name is Auntie Selina. I was your host, presenter and facilitator this afternoon. I promise to come back in the evening so that we can finish off. Asi nyaya yacho inonharo kuonesana kuti tinzwisise. Ine handitozivi. Ndikuti ndatopikawo zvimwe zvinhu ipapapa. Asi kana paine vanoziva zvese zvavo vari mucomment section, it's all good. But when someone says their peace, it's their peace. It's what they believe. It's what they know. It doesn't necessarily mean that is what you should believe in. Iwewe, ramba uchistika nezva unonzwa,
nezvaunobhilivha iwewe. Until we meet again in the evening, it's a very good afternoon from me. Bye.